every week Thursday. Arbitra sei? Badaita. Hi guys. Bo. Hi guys. Hi guys, say hi Anna, Amanda, Lizzie, Cynthia, how are you? Munashe, and Sisimeli, are you on ladies group of UK? Hindava, Munashe, Andiko, Hinda. Kunei, Andiko ndiye deyo. Andiko eninda ndiye day. Hi guys. What say guys. What say guys. What say guys. What say how are you? How are you guys? Andina nguva yakawanda guys. Andina nguva yaka hanzi pani yakaiswa ye betrayal ye COS. No. Andina ndofunga pane munhu anenge akangoisawo anditi panapa panongoya vanhu vese anditi vanhu vanongoyawo kwese vanongotendera ndofunga munhu akangoonawo pana akaindisa ukoko andisi ndiye deyo ukoko ndione kuti haufa uyai guys, uyai hands out zipeni ndabo padoko kondo naone munhu asiyani padoko musuno uyu ndoti anozati ndine inonzi munoiti chiko naimi vakadzi dzatibatsira inonzi piso munoiti chiko igaize kuti unomera ndebvumu inonzi chi. What do you call it guys? What do you call it? Inonzi chi guys? Inonzi chi kuti unomera ndebvumu inonzi chi? PCOS. Yeah, PCOS yoyo andiona ndo saka ndinayo ndombomira vudzika ndakuti rega ndiwakise guys ndakuzvipisa guys ndakuti rega ndiwakisa ndakunodai ndakwakwamira ganda ona guys ndakabva ndanikira ndobva ndakwenya kudai papadeta chivanga zvakaoma imi iyoyo guys hanzi tell me iyoyo yatotaurwa iyo padoko yandadoreva iyoyo yekuti andindebvumuka ndabva ndaisa zvewax ndatenga wax yangu ndadai ndaisa wax apa ndanoti iyoyo hormonal balance ndanoti guju kudai asi kunozvishura ndakati ndidiweka ende ndamboti munhu asiyani hanimaona but anyway zviwanikwa aika ndichiti ndowakisa zvezvino ndichingoona mwachiwakisa paningapi wati YouTube tikatidai iwe zvakaoma kwainoita kutudzura ndinatotu manje inini ndasine kusaziva zvandaita ndaishevha ndaitoka shaving stick ndodai zvinodzanga dzakutowanda saka ndakazoona vamwe vakawanda vane that problem vachiita zvewax ndobva ndatengawo yangu wax kuna sandadzidzira zvetinozishandiswa sei ndobva ndangonamira kudai ndikati ndobva ndanotukwatani kudai haiwe
pakatsvuka one time kudai so kutsvuka one time konozati kana ukakwatanura unofanira kupabatawo dai kuti pasate sensitive indangokwatanura ndokusiya hani mwana ndobva patsvuka kuita ready one time papa pandakanokwisa kudai nokutomenyeka. Sharon ndakataura nezvenyaya iyoyo kuti I am not liberty to discuss that right now because iri kuhandliwa nemalawyers saka vakakumbira kuti timbomira kuitaura panapa pane zviri kuitika kufamily kwavo saka ndakakumbira kuti takanzi timbomira kuitaura handitika ndosaka ndisina kuitaura nyaya iyoyo yepassport yekuvharirwa kumanchester uko handimaona right pane zviri kuitika nemufamily imomo handiona plus yacho yave kumalawyers but still situation ichakangodaro zvichakangodaro nanhasi but zvave nemalawyers womukati plus pane zviri kuitika mufamily handitika saka painda kunge murume nendebvu ukaona vanhu vachitituka nadzo ungafunga kuti pamwe unenge wakazviaplya Francisca kuti mwari ndokumbirawo zvekuti mundipo zvinhu izvi iyo hormone imbalance izvi handiona izvo zvinongoita handiona unoshaya kuti munhu unenge achitozvitaura achitokuzama kutuka munhu nazvo dzakakwana here zvakafanana nokudza munhu ndosaka uri bofu wotonyatsoshaya dzakakwana dzirimo here but anyway we move ndakandoshevha tazivei ndandoti zvinonesa dzaizotowanda nekusaziva saka anyway guys maswera say it has been long guys, it has been long saka ndikuenda kubasa ipapapa handimaona ndiri kuenda kubasa saka ndangoti zvangu time sandasunga kuenda kubasa tikaita 1 hour redu ndikazosunga 5 iko 27:05 1 hour 30 minutes yedu ndobva ndasunga ndichienda kubasa aiwa tinenge tambotaura asi mangwana ndinenge ndadzoka ndozomuka nezuro ndandiripo zvangu ndandiri off nezuro but I felt like it was my day of prayer zvokudaro ndandine maprayer request akawandisa so I didn't want to jinx guys. I was off nezuro I didn't want to jinx saka ndakangoti what mwari ndobva ndangoisa phone yangu uko anditika ndobva ndangoisa phone yangu uko ndobva ndati let me concentrate nezvandaiita nezuro. I was there, I was 100% at home ndanditori off but spirit yakaramba nezuro mweya wakaramba so I had to stay away from them. Masana ndongoteererawo mweya I had to stay away from zvokuti ndite live nefone kudi ndikati ndimbofocusa nezvinhu zvataiita handimana saka guys also zvakare kune vamwe vari kuseri Lucinda warova mufana wangu ndimbofocusa zvakare kune vamwe vanonamatawo kuseri guys vachitinamatirawo toda kutendai guys, thank you very much and also ndikukumbirawo kuti pamuri kunamata mundisirewo a certain sister mumaprayers enyu handiti munongozivawo kunoku kana ukanzi C-section guys iwo uri 1 uchirarama nekutoenda kubasa. C-section dzachona inango handiziva ndina idea kuti dzinopora sei dzinofamba sei but kungonzwa umwe achitaura unoti dzinosonwa zvisiri izvo dzinozodai so tanga tanamata zvakanaka takumbira mwari nyasha zvino oenda kuchipatara nhasi konzi mwana yakakurisa last minute apafangwa kuti achibatsirwa anytime mwana yakakurisa zvokuti akabuda nenormal death anokwanisa kuzodini saka tofanwa tomubuka for C-section saka guys ndasvika pakungozvidza kuti what mwari if it's your plan let it go according to your plan handitika imi motungamira iye wotevera saka kune vari kungona matana ingokumbirawo guys kuti timise mumaprayers so that zvingove so easy handimaona zvingove so easy pazvinongoitika zvingoita so zvisave complicated handimaona kana mwari vachiyoitwa C-section yachona yongoitwa C-section yacho but zvongove very easy handimaona zvokuti anokokurumidza kupara zvongoitwa nemazvo guys like zvongoitwa nemazvo mukuisa ndotaramataura handika ndokumbirawo guys kumakona kwenyu kwamuri kuti tingobatsirana kuisa munhu uyu chi ende zvakare pamunongonamata papa guys mongotaurawo kuti mungonamatawo zvakare madzimba mamarriages evanhu awandisa vedu vepanapa kune hondo kumamarriage kungoti ndisingakwanisa nguya dzimwe ndichitaura handimaona ndisina upuwa kwahead plus time yekuzoya pamalife ko zvino izvi inenge iri limited ende zvakaoma so inini ndindafunga kuti ndichikuona palive shiwa munhu aikutsvaga kudaro mwanangu usadaro ndiri so worried mwanangu usadaro kupinda munomba kubva kunze kungwende kujimu ndafunga kuti wakatovata uri mwini okay shuwa hezi nemagwadzirugwa nemafungira taita nemataura taita panapa shuwa tokuona palive but ogona but at least we are so happy to see you kuti you are okay, you are back now because ndindaifona minoti ndiwo idaira phone kana kuti ndinaitaura nena I don't know handimaona so toda kutenda saka guys mungoda matura mamarriages evanhu ari patrial zvokutodaro ku-UK kuno kwacho zvakaoma kuAfrica kwacho zvakaoma guys kuAmerica uko zvakaoma
undushiya kuti Satani ari kwataka marriage. Saka guys, pamunongona matawo amuvazivi, ingotaura kuti Mwari whoever ari in the midst of marriage, antika ingomisa wongo ndi Mwari ngovarangarira, andivaziva sari kuvarangarirewo, antika right. Tisati ndapinda munyaya yedu yatoda kuti taure nhasi. Ndine update yanoda kuti ndikupeye kwa madzibaba, anditika saka kwa madzibaba uku anditi maona kwa madzibaba vedu kwa Jesi vaya kune matestimony akawanda ari kuuya kubvako. Zvisinei madzibaba vakandibata ndaitaura navo. Madzibaba vari kukundikana kuti vakukwanisei mese guys. So we were strategizing nezuro. Ndine audio hobo avakandipa neakabva kuvanhu. Kuri kuitwawo matestimony chavo akanaka chaizvo. Animaona akawandisa. Hey. Siko basa mangwana. Oh. Ninge kanganisika. Okay. Saka takuti tati strategy kuti todai so guys ndichererewo munizwisise wanditi vari kuinda kwa madzibaba andika kubva kuseni andipa vanomukawo kuma 9 kusvikira kuma 4 vemafoni please musafone andika vaya vekufona please don't call in ngatinzwisanei guys titeti zvinhu zvedu zvive easy andika zvive simple because avachakwanisa ka vamwe vakutoya kwandiri vachitaza kuti vari kuvaiginowa vari kudini. No, the pressure is now too much. Iye zvino vatozove nevakuzikama zvekudaro. Anomaona madhiaries makauya nhasi vamwe chirungu vachitora nhamba. Anomaona obvious atapa nhamba vachanopawo vamwe. Saka kwanyanyisa nezuro vakanditira video call kusora nezuro zvanga zvakaita kumba kwavo guys kwavanogara kuya. Ndakangoti ndemwari so zvavanoita kwanga kwakazara kudai kwanga kwakazara. Handimaona kwanga kwakazara vanhu. Saka kubva kuseni na 10 kusvikira na 4 guys vanenge vachidhila nevanhu vauya paground anditi ende vauya vepaground imimi ukaona dzangoti 4 usiko paline don't go andika usaenda. Ukaona dzangoti 4 usina kuenda usaenda kuchaenda usiku musaenda usiku guys kumba kwa muchida ushana kuna matigwa andika unless it's emergency. Sekutaura kwavakaita neni vachindudza nesuri. Animaona saka vakukumbira kuti ndikudzei kuti vekubatsirwa kubva na 10 kusvikira na 4 vepamba vemafoni vari kunze kwenyika please don't phone don't call him. Animaona imimi kubva na 5 handika kusvika usiku hwese ndeyangu ndizivini manga mune mwenga nemachips ndizivini bvunza Kelly ndizivini kanzichatira ndo wati vari kuenda kubagadzira kuenda kubasa saka ari kugadzira zvinondibox makwana achibva kubasa kwari kuenda kukakuma kusena nomukachinda kumwe saka ndiko ari kuti ndikugadzira chikafu changu chamangwana ndiza kubasa kufirije kubasa. Animaona what's going on your face guys? What's going on your face? Whose face? Animaona saka guys nyaya iripo ndeyekudai so anditika please by all means anditi vekufona kubva na 5 manheru kusvikirawo time dziri normal munongozivawo guys time dziri normal kusvikirawo kuma 10 andika ndimi munenge muchifona vefoni ndimi munenge muchifona muchibatsirwa vepafoni vaya muchibatsirwa pafoni asi mascat daylight vari kukumbira don't call musafona because hanzi nenda kuti ange munasina kukwana ndiri kutaura ndiri kubatsira vanhu kudai so mafoni ari kuringa andika munenge musingazivi kuti vane vanhu handiti mubva mafoni awo anomaona uya havasi kunyatsogona ende havasati vamboita pressure yakadai. Remember kuti munhu angachingozvinamatira asingaiti you know saka pressure yakadai is overwhelming to him havasi kunyatsogona kuzvihendla anomaona saka ngati let's work towards that guys kukumbirawo kuti kuvanoshandirwa paground paya anditi anzichakira anoenda anoenda shanda mabasa 2 maitana saka vanoenda kuseni vaya vanoenda paground chiregai vainde dhei rese imimi kuzovarovira motawo zvemafoni anditi ndizvo anditika guys handiti kuirana ndizvo ka guys hanzi ngavadzime foni ndopari kuita problem papo pavanodzima foni hidha manje vanhu manje vari kubva vauya inini manje vanobva vauya kwandiri handiona ngoziva kuti mudiaries sisimele havasikudaira foni yengu ndafona vari kundiginowa handitimaona indobva ndachidzokera bheki kwavari kuti kwemi munogoiginowa vanhu sei wobva vachinditi aiwa my sister saka ndopa nenyaya ipapo saka ndatinditsanangure kuti vanhu vahwisise handimaona because vanenge kuti vanenge foni ka oti ndudai pavanovhura foni handika kune vamwe vakatomirira kufona haachakwanisi kupinda futi semudhei munhu iye pafoni mafoni achidagwa nevamwe handiona munhu anobva tichiva kundiginowa handimaona
Wamari vatusendera message kuti saka imi vamuchabatiki he makatanga muna matacho naopera vamuchabatiki vatusendera message kuti nge ari kuti vakutukwa hanti muri kuona. Saka ndo panonetsa ipapo. Saka tikataura pana tinowisana sekutaura kwatakaita nyaya yekupfeka aiwa kwanaka iko zvino vanhu varipinda vakapfeka zvakanaka. Hanimona tikati tionesane pano. Handimaona. Saka ndo chikumbiro chavo chavari kudi chavari kukumbira ichocho guys. Hanimona. Saka imi modini mongo pabatawo ipapo. Right. Gaititi wangu atina nguva yakareba ndikuinda kubasa. Asi mangwana aiwa mangwana zvangu ndinenge ndavepo. Handitika. Right. Guys, tiri kuda kutaura nezvenyaya tikuda kutaura nezvenyaya kubasirana. Handitika. Hanzi maaudio vano direct ko aiwa ungaisa munhu maaudio ausi muyedzo here memory yokai kana ndiwewo ungaisira munhu maaudio munhu anobasira vanhu vakawanda kudaro woisa audio kuti uexpecta kuti avhure audio yakwachiteerera okushandira neaudio. Asi kana zvimwe zvinhu ngatirgei kudaro. Anditi ngatishandisewo brain. Animona ngatishandisewo brain. Vanhu here kudzila nevanhu mili kwati ndezvinotika kana uchidzila nevanhu ndozvanosangana nazvo. Andiona vanenge vototukwa. Animona kunzi mukundiguna makatanga muna matenyu saka muda nitidini pakati chichichichi. Hanimona vanhu vachawisisa kana ndakati aiwa chirega ndinotaura navo kana vari vanobva kudhayarisa hatinowisisana kana vari vamwe vakazobvawo kumwe vanopuwa nabani vamwe madhayariso ndio vanogona dasi kwedu kuti tinogona kunzwisana ndichavaudza. Hanimona vanhu sokuya kwandaita kuzokudzai. Hanimona saka musavatuke guys, musavasendera mameseji asiriwo vanenge vakawandirwa. Hanimona vakawandirwa zvokutodaro paground chaipo neve mumaraini vakuchiona kuti papa pari kuitika vakuchogara vakazara vakutoudzawo vamwe but vachove nemukurumbira. Ini saka ndiripo pakuvagaidha kuti mukurumbira wavave nawo wavakuita uyu guys vasazvosvika pakuda kubhadharisa vanhu nokuti ndiri kuti latokangobhadharisa vanhu mweya unotiza. Hani muri kuona. Saka ndiripo ndichivagaidha kuti madzibaba musakangamwe kuti hamubhadharisi. Madzibaba musakangamwe kuti mweya uno nokuti guys pakazara vanhu zvandakaona pakazara vanhu vandakaona panguva yekuva mukanga vachindigwa vainda vanopesera pinda nemwoyo wokudii wokuti chirega ndichitoitawo mari pano. Handimaona. Saka ini ndiripo pakuvagaidha kuti madzibaba Mwari vachakupai musamhanye mirai makati mweya wakakudzai kuti musabhadharisi. Saka mweya wenyu wakakudzai kuti musabhadharisi mushandira vanhu mahara. Handika mukangoti kune munhu ndipe $5 chete mweya unogona kutama munosara makushandira vanhu nenyama mweya wainda zvinenge zvazvo nyama yenyu ende vanhu hapachina zambuko. Saka imi mimirirai kana Mwari vakati musabhadharise pane zvichaitika ivo Mwari anozotata kublessa isei. Ivo vanhu muri kubatsira ava vakangamwe vazovesana zvambokanganwa. Saka ndii ndakangomira kuti ndimirewo ndakavagaidha ndiri muchikona. Handimaona. Saka ndo pandiri ipapo. Handimaona. Right. Saka Yezo mwana wedu wepandogara chikudzai zvino paiva tisingamoni takanetse kana pana patichibvunza dai Migezo uchichi mukati simene ndai munotsvaga mwana wenyu ndakanomutsvaga ndikati aiwa guys ariko ndapindurwa asi kuti pane zvikuitika pana ndakudzwa atachandifonera bheka hanake ana uzofuna kusvika ndamuonawo pano. Antika mwana uyu aripo wedu mwana wedu wepanapa Yezo mwana wepano ndikakudza ngati Yezo anozikamwa neni ndogamwe singachita noise Yezo hakuna anomuziva. Handimaona ndikunze kwe vanhu vari mudhuze naye handimazviona. So ari kuti ndinoda kuindawo kutiketi vene mutengerewo tiketi tikukumbirawo padiaries even chimwe chikumbiro chandandatoya nacho chiri kubvawo kuorganizing team. Hanzi neorganizing team semadiaries akabatana. Anditika panoitawo mafunction kunana South Africa pese tinopindira panoitikawo mafunction papi pese tinopindira tikuitawo function yedu yeku UK. Antika tingodawo kuti varoda kubatsirawo kubhadharira tine vakawanda mwengu achida kuya but panguva ine zvinhu zvisina kuamira zvakanaka. Saka vari kuti kana muchikwanisa nokwanisa ngoti ndinoda kubhadharirawo ningiwa upo ukawanda vari kuenda kumaholiday vari kuenda kuna Africa vari kuenda kupi. Handimaona unongotsvaga munhu wokupika kuti ndoda kubhadharirawo ningi kana kungoti inini I am pledging £10. Antika £10 ikatokwana £40 yotopiwa umwe munhu. Handimaona ikatokwana £40 kwese of team ifoto yotobhadhara futi umwe munhu tiketi anodawo kudini asina mari asina shungu dzekuda kuenda nekuti vatoriko hope. Handimazviona. Saka chingoti chikumbiro seteam diaries team D iwo hausikwanisa kuenda antika asi kune vari kuda kuenda panguva ino zvinhu zvisina kunyatsovadi kusina kunyatsokuvamirirawo zvakanaka. Anditika sakawo muchida kungoti muvabatsire anditika uisewo something you can put in something antika somebody will just go. Antika panapa tinoita zverudo hatiti zvokuti nokuti ndakavaka ningi ndakazovenga ningi aiwa hatisatiti izvozvo zvokuvenga munhu nekuti kwaichi hatiti izvozvo. Antika tinongobatsira tichienda takadaro sekubatsira tinongoita South Africa kanzi chakati team diaspora inopindira BT UK BT America BT Canada unoona yakapindira kudai ichitotengera vanhu vasingatombozivi. Hanzi I'm pledging to help Admin Milka. Right, Admin Milka right now presently thank you Jani is in Africa. Saka Africa tiri kumbotanga nezvemuno izvozvi right now iri kutanga kuya ndiye musi 21 antika ndiye musi wa 21
ndiye musi wa21 yekuAfrica. Saka pachine time Jani, saka zvinoita here kuti Jani uchauri kuda kupledge icho, can you pledge to the to the organizing team? Pane 3 organizing team iripo. Can you please send it to organizing team? Antika ikapera tochimaya neSA manje. Antika timbo pakari muno, love yedu inochangira muno. Tinotanga pachedu muno, tsati tabuda kunze. Antika tinotanga pachedu muno. Saka iyi ndeye muno mu UK, ngatimbotanga muno mu UK. Antika then iri kupera kai. Kana yapera tochipinda mu SA. I know kuti vakawanda vakamirira kuti vazoda kubatsira veSA. Antika asine mumuna zvino kuti vanhu sezvinhu zvakabatana guys. Trust me on that one. Antika azvirewe kuti vanhu sezvinhu zvakatobatana. Saka guys, pledge. Muchisawo team diaspora iriko. Antika vasakwanisi kuenda kakanda 10 pounds chako kakanda 5 pounds uchisa kuna ndingikiri vaka the likes of Anaezi, the likes of Matukuzewa da kuendawo, be it vakare vemuno, be it ma COS da kuendawo, vanongoendawo. Antika tiripo pa ground chino onana nekunotsurana nekunototsiurana ipo pa ground ipapo nekunofara zvose. Anditi maona nekunotsurana pa ground ipapo. Anditika right, thank you very much for saka pledge panyaya yemari building please. Ndikona mari kuisa mari kuna Cherry. Antika vari kuisa mari kuna hanzi na Sparkle Halas ndoda kuendawo nde umwe uyu wechi2 Sparkle Halas ada kuendawo guys. Sparkle Halas mukamisira oka 40 oisa oka 40 guys. Mukangompo anoda ngompo oka 40 saka Jani go mfana wangu wochisira ku Sparkle Halas 40. Antika iye okanda 40. Anditi ndandisina kunzisa no UK I'm buying my own. Yeah, Jani. Kwanzi saka nina Jani nda kuzvitengera rangu tiketi. Okay. Handichazivi. Alright, Jani watu kuzvitengera rake tiketi ozotenga kere SA time yacho. Anditika hanzi wevi ndiripo Iris just kubasa kanozati muno aufa you know now. Pamwe pacho ndendiri pangu but ndinombo decide kumbotisi. Andika saka ndine 2 iko zvino ndina kunashe ndina kuspa kwa anditika alas vari 2 up. Anditi so guys, team UK, team global 5 pounds nekwenda katakaita hanzoda kuenda. It's too late now mkoma moboys kuno ku UK, it's already late yatoshika and unless kana mine visa asiye ku SA you know kuti you are always welcome musi munozviziva kuti you are always welcome whether my appointment whether no appointment you are always welcome kuti muende pa ground ku Durban ikoko anditika and Veko also katakuda kuya Veko also will be there in the house, will be present. So tinenge tina jadzedu more boys tinenge tina I hope ngomkomboza ngo bacha uyana Veko wacho anditika tishadedza futi taiti tenda kuti taiti mwana wangu avepo anditika yes they will come taiti nomurora tiri murora nekasana zvibatsirwa here vave pa ground anditi mazviona saka guys moita sekudaro anditika takairanzi ndikuda kuendawo vanhu vekudurban tipewa accommodation chichi wini accommodation tanzi I will be in Durban. Thank you brother, I know kuti you be there. Don't worry Winnie, when the time comes hanzi ndi Jani here or ndi Jenny ndi vana Jani too andika ini ndogara ndishitaura nezvake hasiri vandikutaura uyu ndi chete vese ndivose ndivana Jani vese vafana vangu bo chere vanongo vai2 ipapa andikoko andiona ndi anonzi Jani go pana Jani go poita umwe Jani andiona saka i2 andiona right saka imi team South Africa chimbomira kutsvaga matickets tipo pedza iyatopera itozopinda kuneni hanzi please mama ndakuda kuenda nawe mama Joel makuda kuenda kupi right guys ande kunyaya yedu nyaya yekubatsirana. How do you see nyaya yekubatsirana? Last week yezel ticket rako rauya full ticket rako rauya yezel but the person wants to remain anonymous. Yeah, I send a message yezel your ticket ravepo. Thank you Anonymous, I'm seeing your message. Hans, I'm paying for years, but I want to remain anonymous. Saka anonymous uyu anazikamana ni chete. Anonymous arikutengera ticket rako ende munhu ari honest zvokudaro. Saka ndozoti by the end of the night mari yako inowata yabhadharwa ticket. Zindozokupa ku WhatsApp kuti mari yako yabhadharwa. Saka yezo you may start now preparing for the beautiful dress, yeah? Red, black, gold, so that she uno blinga anditika anditika September October September hana nyika September andiwara September iye chanakizeko ese kuri kubva vanhu kunoka ku UK kuri kubva team UK kunoka I think about 10 or so
takananga ikoko takadaro saka pachanakidza saka yezo you might start now kutsvaga dress rakanaka nebhutsu gold black nered ndo theme yacho handika yedressing ndakaona vana vaindidza nezvo kanzi sisimeli tinenge takachena sisimeli kani ndopfeke iko ndo ndikati naye vasati ndingagoza kuti mopfeke here asikapfeka izvi ngoameno just dress to kill show us what you have saka ameno guys tinenge tichiona tiriko anoona saka nyaya yekubatsirana iyi guys last week tanga tine nyaya yekubatsirana musandikote wrong guys don't quote me wrong andika be it Kosnashe be it ma 20 years andite takaita nyaya iyi and after the nyaya taita people so many people kept coming to my inbox vandimona kuti live vamanozoona after vachitedza zvimunya and like sisime nyaya dzandaiudzwa guys nyaya dzandaiudzwa unosvika pakuona kuti kana chiri ina handisiviwo guys handisi kuziva kuti mweya wakatipinda mweya rudzii hatichatobatsirani kaisu ndo zvatovepo guys hatichatobatsirani because ende mari dzaitaugwa so guys ndine mwe munhu ariko akauya akandifonera ka akabatsira 5 people 5 family yake 5 people ndishora kuti family yake ka must step like baba vakazorora mwe mukadzi handiti mai vasheka kudhara vana vakazvarwa 5 akavapinza muna chitiri family mwechete guys iko zvino ka hanzi ndiri worst enemy yavo ndindave worst enemy chandakaita handina kubva pavangopinda kana kuchakumhorosa kana kuti ini kumwe ndakatoblockwa hanimona but umwe ndiye aiti ini ndakatoripota iyo kutribal inonzi tribal court uku inini pachezvo ndatoripota because mari yangu iri kundirwadza mari ndakatora kubhengi chiri chikwereti saka nyaya dzacho guys hadzina kunyatsa kuti imire zvakanaka ndoda kumbobvunza guys be it maCOS haisi COS chete be it kuSouth Africa be it ndekuZimbabwe kana kuti kupi guys takabatsirana tinofanirwa kuti tizokawadhana here kana tabatsirana what do you think about nyaya yekubatsirana iyi guys sevanhu torega here kubatsirana because ukabatsira makambozvona kuti kazhinji kacho ukabatsira munhu unopedzisira wave worst enemy yake unopedzisira wave worst enemy yemunhu iyeye zvekutodaro iwewe hachadi kana kutokona anotofamba kazhinji anofamba achitaura zvinhu zviri bad about you zvizhinji zviri zvekunyepa handimaona handizivi kuti paupenyu hatichabvumidzi kubatsirana here hatichabvumidzi kufarirana here changoiko name guys zvinhu zvese zvangu zvekuhwandirana here is everything now about kungohwandirana kungoti ndiri kungohwandira kana ndasvika pandiri kuda then ndobva ndatanga ndotobudisa true color yangu kana ndangosvika natunenge une zvawakataimira kana wasvika pazvawanika zvawakataimira then boom your true color is out kana kuti zvawakataimira zvashayikwa boom wobudisa your true color what is this guys chii chiri kuitika nesu what's your take guys saka ticket raise ravepo antika raise ravepo ndikutsvaga rasipa kwahalas guys 40 pounds yakusipa kwahalas 40 pounds yasipa kwahalas uyo timu yedu yepano zvekutodaro one of the people akauya akandiona pandakambotanga kushanya paipa yakadriver all the way from where she stays akaya kuzondiona in person and we had a very nice time she's a very lovely ndatomuti iwe zvaunonyora nezvaura zvindirani kochii zvikanzi nechingofara zvangu anomaona munhu wedu wekudaro saka guys timu 40 pounds chete ndionewo auye haitendai saka timu nasi meuza apo ka aise namba meuza apo aise namba pane imwe panel yangu inosigara inosipemu anosiposta namba zvokudaro ndinokumbira kuti isai namba timbonzwa those who were betrayed whether kupi kana kupi nemunhu wakabatsira nemoyo wese guys unongochida munhu nemoyo wese unochitombatsira ukaona kunobudisa mari yakafana 10,000 7,000 6,000 unongochida moyo nemunhu unongochitobatsira nemoyo wese whether wazoti ndidzosei but panguva yekuti wanozvipira kunotora chikwereti handiwana chekuti ubatsire munhu kana kuti wazvipira kuti I want to help this person handiwana kureva kuti unongodori nemoyo wekutoda kubatsira zveshuwa and then boom obva auya paground apinda mumba mako uchitaka kutora zvinhu zvemumba mako achifamba nazvo kana kusatotora zvemumba mako kutocreata zvinhu zvekunyepa achifamba nazvo kuti uipe akuipise vazhinji vedu takaipiswa guys ini ndisati ndakandozvigamuchira kuti fuck off to hell kuimbisa ini chokwadi chete chekuti zvokuti munhu aziva chete ndezvavo mwari ndimoziva chokwadi imi mune ari kutaura chokwadi chechecho pisa haiwani kuzakuziva kuti zvakutaura izvo zvekunyepa handimaona chokwadi ndi mnechiza zvokuti kuvanhu ndwazoipa chokwadi it will never ameno
but Mwari ndimunoziva chokwadi unozongoguma ipapo but printing nemunhu inenge kuda kukuipisa kuvanhu nezvinhu zvino thank you Pemu nezvinhu zvinenge zvisipo nokuti wadai saka munoionawo sei guys my lines edu I'm opening my lines time chifona titaure tionesane toita sei ndabatsirwa and then boom mangwana I'm showing my true colors now. This is me now. Ndikasabatsira thank you mandi ndikasabatsira zvakare munofamba muchinditira ma conference call kuma group munonditira mu WhatsApp group munoisa ma message ku family kuti haadi kubatsira vamwe anochinya atombodi kubatsira vamwe hatodai toita poitwa sei nezviri kuitika izvi because chinoitika kazhinji guys experience is the best teacher. Vanhu vari kuona vanhu vanoona ndofunga kuti zvinobawana zvinhu zvakawanda zvamaona so far zvakawanda zvamaona so far uchiri kuzogona kubatsira munhu here. Are you still going to help somebody else after everything that zvauri kuona izvi? Are you still gonna be able to help somebody else? A total stranger yangu yachitaura shamwari handina pekugara I need accommodation. Are you going to still are you going to give that person accommodation still after everything that you have learned and that you have seen? Vamwe ndivo vanobuda nezvinhu kuSouth Africa pano vamwe vanobuda nezvinhu zvese mumba yese kutora kuba kuenda nazvo. Saka guys vurai anditika ndavhura my lines vari kuda kutaura wakabetrayiwa wakabatsira munhu nemoyo wako wese and then mangwana akafuma chikuruma akafuma chikuparadza mangwana. This is your time, please call in and let's hear kuti nyenyuwo yakamira sei. Right, hello. Thank you so much for my ticket. All right, yes. Mwana kuti ngatimbopinda panyaya yazvo ticket tatenga mwana kuti ticket rako rapo. Okay, I just wanted to say panyaya kubatsira like we unogona kuti anchabatsira but sisimeni munhu anokuuya nestory yekuti zvoneka even iwe unochema musodzi to the point yekuti unobatsira again ozopedza akuita you know anopedza akumamira then you help again because remember every story is different but zvinorwadza it's so hard. I don't know, I think gratitude is a must kuti vanhu vanofanira ukabatsirwa it's not kuti zvoni ndakubatsira that doesn't mean kuti zvoni every single time unofanira kuti nditi thank you but yeah of course inangu personally what I wanted to say is kuti zvoni I've been through situations ekuti ndakabatsira munhu akagara mumba mangu more than a year rent free but zvona akabuda mumba mangu ka bedroom yangu maka ndakachema musodzi kuti I helped you but and unongozvipedza kungoti Mwari ndiye anoziva and stuff like that. But yeah, that's what I wanted to say kuti vamwe vane uvhuro. And I think even Mrs. Miller, I want to ask you a question. Imi munoti zvone aiwa ndichambobatsira but every single time you're drawn to kubatsira why? Well, I think I'll call you back. Just drop. I'll call you back. I think to me I don't know kuti zvinofamba sei paupenyu hwangu. Sometimes ndotombotya yezo after the betrayal that I get from people vandinobatsira, be it ndini direct, be it ndaita friend yekuya panoti guys ngatibatsire munhu uyu, then zvaunozomona sometimes anyway zvomasti zokumona chinyora normally dzogona nditibatei pangoyo but ndova nangozviti but yaiwa did I expect anything from this person? I didn't expect anything from this person. Paundi akandibatsira ndakatopedza andiwana but kwandiri direct I've been betrayed so many times. Ndokashira nyaya dzangu panapa several times. I don't know what happens. I still find myself mukunobatsira futi imomo munhu andiwana. So ndogara ndichitotaura ndombotya nditotombozvibvunza kuti inini munoti kufa kwangu hakusi muvanhu ndichaisirwa poison. I'm cancelling that anyway in the name of Jesus, but ndikungotaura handigozi muromo nesimba. Nditombofunga pakuti munoti asanditsigwi poison nevanhu ava because vamwe vacho unenge wakada moyo ka unotozovhunduka after the experience kuti tanga tiri kumwa mukapu 1 kutodya takagara tese kudai so uchitombosiya plate uchinda mutoilet uchidzoka. So if there is this kind of hatred towards kumunhu ndiri kungoti munhu kwandiri kuwirana naye, so what's going to happen next? What was going to happen? Nditomborowa neani andona zvokutiko zvine zvakaita kuti ndichiruza trust tora chokwadi yezoka. I've lost trust in people zvekudaro handichazivi munhu ari genuine nemunhu asi genuine. So I've lost trust zvacho ndongona matoti Mwari handichazivi
Andiwana ndamunhu wekuti ndakaenda kufunction musi unoyu andika kune function ndakaenda so ndadezwa muno ndakanga ndichienda neplate yangu kufamba nayo ndinonga naitozvibvunza kuti kuchichikuitika ndakanga ndakatosumudza guys kufamba naye kudai so kutoti handichina trust handichina ndo zvavepo andiwana so I don't know. It's sad though. Okay. Again, all right, thank you Yezo. All right. Right, hello Kola. Mushe kuri say. How are you doing? I'm doing well, my sister. How are you? Okay, how are you doing? I'm doing better. Okay, yes, give us your input. Yes, it's me. And right, and sometimes when you give us a platform to talk about these things, you know, we just they can be chat. Yes. Why want to yeah, and then okay, ndakarorwa saka ndakarorwa tinoona tinogara kupi saka murume wangu ane vazukuru nevana vebrother yake so time basa akapera kumba obviously vanhu vakawanda saka one mwana in particular ari mwana webrother yemurume wangu akanditi anti anongoti anti hatine problem hazvina kunochekesa nemurume wangu hatisi kushanda tokutamutsika kutoita sei ndobva ndati manje chii chandingakubatsirei nazvo isusuwo nesunokuda nenyaya yecovid tiri kuita tichishanda ndaishandira kumba zvangu murume wangu ane shuga diabetes anga amisawo basa futi saka ndikati what can I do for you zvikanzi anything ndobva ndati allright rega tiite so ndikuona vanhu vakawanda vakutengesa magroceries saka iwewe handimune mota ende kuva kwako kwakune shop ndobva ndati iwewe chiita sei woda stock uzadze mugaraji woda stock yako yezvozvise uzadze mugaraji anything kana chero iri nyama yemombe chaiyo chaiyo kana tikwanisa kuwana mombe mufreezer then ini ndokuadvertisera kunoku ndovhura account ndichiita one account mari then ndichikutumira mastatement ende kana kuchibhadhara kuti kunabhadhara grocery yakadai iwewe zvamunoita munotsvaga matsamba kumapurisa muchideliver zvinhu I think let's do that. And zvaifamba akatoodha stock akazaza store garage rake baba akatanga kutengesa murume achideliver uku achideliver uku zvichitofamba zvichiendeka mari unoziva ndakavhura an account specifically for that itoti tikagara takati abvumirana kuti at the end of the week ndinovatumira mari through zvatinoita izvozvo kuti pane vanhu vane ma$US kumba vachitora mari nanhasi ndotarisa bhuku racho so ndikati vanhu ava ndakavasimudza ndadaro mufunge kufamba kwenguva mwana vachitaura naye mwana akakarorwa sezvandikutaura married muchato wewhite kuvanhu veguta ramwari murume wake ari munaright mwana uyu akazenge aakuningirikina akutaura naanti murume wangu ndiye baba munini achesterana baba munini girlfriend besfriend yake apa ini ndiri bhizi kuvabatsira nemari ndiri bhizi mhanya time yangu yebasa ndikufanira kushandira kumba but I'm managing to take their orders ndikuadvertise pawhatsapp ndikuadvertise pafacebook zvese ndabva ndati ndozviri kuitika ndafamba handitiri pamba zvazvo zvibata nenyaya yefacebook samsha vanga vakutaura nemusikana uyu ndobva ndangoudzwa nevanhu kuti ko iwe samsha wakwa nemunhu kuti lazvo chief mapictures ndobva ndambotanga kuzviteedzera so ndabva ndazviteedzera ndobva ndazoti ndabata zita racho ndobva ndanyarara andauita jambu ndobva ndazotora nengirikin star riya ndobva ndati gare ndobva ndati
ndakavhura foni yake ndokandavhura foni ndokandawana ichokwadi. Zvakandirwadza kuti mwana uyu ndiri kumubatsira uye best friend yake ndakatoona linki kuti best friend nai mandazoita sei mandati alright vana ndoda mukadza mudhishi ada kundijairira mandavhura WhatsApp ndandaisa murume wake ndobva ndaisa iye ndaisa ava ndobva ndaisa friends matora mameseji ese wawa ipapo ndikati ndozviri kuitika. Iye akabva atotiza musha wake akaenda kusautika ine covid yaya ndokusiya murume wakaita tanga kuapologize sorry I didn't know that it was going on ndikati get my voice note my message saka murume didn't know about murume wake angasingazi akatoshamisika zvokutodaro kutoti I'm surprised imi muri yambuyaka exactly naiwe kutonyara nezvinhu zvakadaro inini zvangu zvakabva zvatongoshata because zvazviri dzokai padhuze nefoni zvazviri deep zvakandirwadza zvokudaro saka ndakati varabishai vamona vanhu vachidaro apa vanhu munhu anenge ane 50 murume ane 56 years kuona munhu achidaro zvakandirwadza zvokudaro ndakona mbijana ndanga ndokira ipapo ndakabva tangoseparate because zvakandinaumira mushi but murume akabva zvasiyana here nemunhu wacho okay saka bhizinesi rakazodii zvakabva zvatongopera ipapo makabva matongozvidhakisa ndakabva ndatozvisiya anyway zvimwe zvezvinhu zvatinosangana nazvo ndo topic yatisvitsa pano yekubatsirai ndo patisvitsa pano apa anditika thank you very much my sister for sharing this story. Thank you mafurira vamwe rege vamwe vataurewo handiti muri kunzwa my sister vaka opened a whole business for somebody else kuti akwanise kuita business rake azviraramise. And what does the person do? Anonotsvaga girlfriend onyengera baba vanindi baba kana moti akazviita sei onyengera baba girlfriend handimaona yototanga kudanana navo. Imagine guys that kind of betrayal, right? Call pa Facebook hello. Yes, Smelly, thank you for accepting my request. Yeah. Inini ndakabhabhatidzwa nemazimba muna 2022. I was very naive ndansina interaction yakawanda. Tinika business kangu kakuzimba kandinoranawo. Or send me a text or out please do email me on J. I see, and I can tell the stories in their old stories. Ndakapedzera ndinotori audio andakatumirwa andakachengeta ngoti ndingopota ndichiteerera nditi asi Mwari zvinoziva unenge wanyatsoitira vanhu mwoyo wakanaka usitomborina any need, nothing you need from them, you're just helping them and then they turn on you. But my question is, pandinonzwa ma-questions is pandinonzwa ma-stories ukanzwa vanhu vacho vaunenge wakabatsira vachitaura zvavanotaura handioni kuti vakawanda vanenge vachitonyatsobvuma kuti iniwo zvechowandakakanga there's some sort of justification avari ndova ndanditi ndade ivavo ndova isu tingangoungana zvedu tichiudzana nhoroondo dzezvatakaitwa asina ndikumbirawo vandokumbira kana kune vashoma ivavo vanobvuma vanouya kuzotaura kuti iniwo zveshuwa ndakadai ndova vandine shungu navo ivavo. Thank you, caller. I think let's take it that way. Thank you for bringing that caller. Right here on Diaries, before you go caller, here on Diaries we don't judge, guys. Antika, toda kumbonzwawo. Antika, let's take accountability of our own actions. And the first step, we want to remove comment section. Unonyazoziya, I don't know you. Antika, unyazo ndakambobatsirwa neumwe munhu ndionozviziva nemunhu yemuri tu, but zvechokwadi ndakaporonga. Antika, and then sometimes you regret. You feel sorry uri kwauri koko unotoregreta kuti yeshi ndaigona kugadzisa zvinhu but hapana ndiri kuda kuvhurira mukana unoyu nhasi anditika in the spirit of love and forgiveness anditika kana muripo
ndokumbura kuti mute come through. You can call ukachika kuya zvaita kola zvokujoina kuya kufona kuti inini guys I want to own up to my mistake yandakaita handika ndakaba betray zvichokwadi ndakabatsigwa nemunhu so handika ndobva ndadai ningi kwauri guys hakuna chinhu chinonakidza sekunzwa kuti munhu akumbira regero remunhu oteta kunzwa navanhu iwanga usipo. Forgiveness will come from within kuti akumbira zvichoka pamwe zvakaitika 15 years ago pamwe zvakaitika 10 years ago andiona asi nhasi wazongodzadadhirika ndizvitaure. Saka if you are there handika you are free to call in right now. Hatimbopai mukana ivavo. You are free to call in right now handika wobva wataura batai makadaro vari pafona anzafoniko zvinezvi wobva wataura kuti inini ndakabetrayawo ndakambobatsigwa so but ndakazodai handika I want to just apologize. I want to say sorry. If you are comfortable you can mention the name yemunhu akakubatsira wakaribetraya kana kuti just kungoti munhu akazongonzwa nyaya yanenge achiziva handika just for your own peace iwewe handika I betrayed somebody else nyaya yakamira yakadai handika I want to say shuwa Mwari vandiregererewo then you drop handika. Rega nditange nditungamirire ndirini nyakutanga. Munhu wangu ndakamukumbira regerero asi regerero harundiperi. Ndiri munhu ndakauyawo kudiaspora. Munhu iye akandibatsira nemabank statement akazoti ndakunoku ndakazombokwereta mari akandikweretesa mari. Time yandaiexpecta kuti ndichakwanisa kuipaya back mari yese yakanonoka. Saka ndakanonokawo zvesvo ndikatomboita time yandakadisappear ndakazoibhadhara hangu mari iyoyo asi nekunyara unoremerwa nekuaprocha munhu nekutaura munhu nekumaintaina ukama nemunhu. Saka noza I'm one of those people wekuti munhu iyeye chandinodemba ndisati ndatombouya kwandakauya anga akandiudza kuti ndinenge ndakabatsira vanhu vakawanda stereki kuuya but munhu azomboiti kana nguva yekungonditi makadiiwo henyu vana vari nani here vari sei. But iko zvinezvi I've been one of those people. Ndakamukumbira hangu regerero during covid ndakutya kuti shuwa ndinofanira kukumbira regerero and takanzwisisana asi still simba rekuti ndikwanise kuzviita izvozvo zvekuti zvekungopotawo ndichifona ndichiti ndakangoremerwa handizi kuti chinondiremera chii hana chakandikadzira munhu. Thank you very much for owning up. Mwari wakuitai zvakanaka Kola and nhasi masunungurwa chibva mataura shout out kune munhu wenyu mainhingi ndati nokuti ndinotoremerwa makadiko vasikana ndiriko zvangu kana zvai ndichakufonerai taurai. I hope varipo. I hope mainhingi muripo makateerera andisika munzwe munhu kunyara kutonyara kuti ndokufonera chiti kudini but mwe unoda but ari kuremerwa handika this is a start ngatitangei Kola shout out that's right munhu wenyu. Alright sekuru semu ndiri kuuyanza ndakangamwa makadii zvenyu vana vakadii. Sekuru semu ruregerero muzukuru wenyu uyu munoziva muzukuru wenyu amakabatsira muzukuru ari kuti makadiko vana vari sei handina kukangamwa kunyara asi ndichauya kusataura nemi haisi mhosva yenyu and ndinoziva kuti ndeyangu hapana aizvishu. Yes. Thank you very much Kola. Thank you very much Kola. Sekuru Sam, I hope you are listening or I hope this message will come to you and shika moziva kuti muzukuru wenyu ndana ari kuti hamuna mhosva ndiye agamuchira dambudziko rake ari kuti ndichagadzirisa kunyara kushiya kuti ndosvika sei asi ndichata chivindi one day ndofona. Kola kana zvivindi zvichiri kunyanya kunetsa unondibata kuseri ndotanga ndafona ini Sekuru Sam tigadzirise kuseri mukontinye muite zvakanaka ukama wakanaka. Maita basa. Alright Kola, thank you very much. Wow guys zvinonakidza izvi. Zvinonakidza izvi. Right, hello Kola vari pafoni? Yes, kuri sei? Ndinenda kure. Munezve? Tukudza. Ndisati ndenda kure. Ndenda kuti mwedzi wapera kuchineri musakanga nokuzorimainda vanhu kuti program yedu. Wanga usipo here vakatanga kutozvitaura? Ndachida kutotizve ndazopinda vane ma10 minutes matanga maybe mazvitaura pekutanga. Tazvitaura kuti project ndatotaura kuti tinoda kutenda ive sakapledger mapledgings ndiri kuona mascreenshots emari dziri kuiswa kuna Cheri mascreenshots akaenda kwandiri dzimwe dzaenda I think 2 akaisa kuSouth Africa. So we are tiri kutenda Mwari kuti zviri kufamba and zviri kutoita building pledges guys. Zvakare ndichazouyira zvakare kuti zvakare zvetichikwanisa tichipedzisa ikwane mari iyi tichingovhara project iyi ava vachitanga kufamba neproject yavo. Aiwa maita basa zisimene. Alright. Sakasi ini hama handina any example yandinopa but ndachida kuti Kola
vatanga vatizoni toda kunzwawo the other side. Inini I'm also curious to hear kuti besides kuti vanokwira vachikumbira ruregerero, people do things because they feel they are justified. Kuti handichadi kutaura nasi Snelly because vakandidai chero zvazo vakandibatsira kuti ndipinde muUK. And zveshowa Snelly kazhinji zhinji kacho kana takubata nyaya dzakadai so tinozobata one side remunhu akabatsira. Ndakamubatsira asi nanhasi haana kana mhoro neni. No, tiri kuindako, don't worry. Tiri kuindako, machapter remember takamboitaura before ngosipo. Takavhurira mukana vakabatsirwa vari kuabuswa vari kunzi chakati takavhurira mukana saka tichiri kufamba nayo. Yes ndapinda mbamenyi manditambira mandigadzirira ndauya ndopinda mbamenyi mochamadibata rapo yenyu mochamaditayepe you know handina reason yekuramba chizokutsvaga ichodazvo makandibatsira handina reason yekuzoramba ndikutsvaga idaenda ndinoona kuti rega ndiite zvelife yangu ndikasiye kana ndikasatokufunira pafacebook zvakatonakazvo ndoenda hangu life yangu pakaerere ndechekutsvagirai ishisa ndechakutsvagirai saka even vakaabhusa vane justification yekuti wai vakuchataura nemahost avakavahosta vachienda nevakavabatsira traende. I think it will also help kuti vakwirewo vachitaura kuti zvakadai tinodzidza masaidhi kwekuti tidzidzewo izve kugarisana nevamwe zvakanaka vatinenge taita se tabatsira kuti vauye ivavo. Right. Saka ndikona vari kudaro. Anyway, last time takavhurira munhu wese apa tatiri kuti tikamboti fambe neii pfungwa dzangu dzadziti tikati fambe nekuti tobatsirana here handika tichinzwawo vakabatsira ava handika vambobuda then tozoswicha manje kune vaya vacho handika vakabatsira kuti ko sei musiri kutaura nevanhu vakakubatsirai ko sei wakadai guys sei wakadai munhu wochifonera kuti aiwa inini ndakazoti ndakaita because zvechokwadi vakandipa mari vandipa mari vakafamba vachindishambadza kwese kuti iwe uyu ndakamupa mari yangu uyu ndakamupa mari kana kuti ini ndakamapa mari asi mumba mavo vangakuzonditi wakuita zvadoda inini nokuti zviriko hanimona. So but kone vanenge vari kuti ngazvingosanganiswa hanimona, kone vanenge vari kuti ngazvingobatanidzwa zvingosanganiswa pamwe chete hanimona, tingovhurira mukana kuti ari kuti ndakaabhiswa ini ndabatsirwa but ndakatozona kuti kuzotaura nawo kuri nani because ndanda kuti taya vanoda mumba mavo hanimona, ndada kuti twa yese hanimona vataurewo. Saka alright mongosanganisa but I don't think kuti ichapera dasi because ipapa ndasagwa richi 1 hour chete kuti ndichibva pano handimona ndabva 1 hour. Saka tinogona kuti ipati 1 20 mangwana pati 2 handika ndendiripo tichikontinya takadaro handiti kuti munhu wese anyatsa kusununguka anyatsa kuvhura mwoyo wake asununguke ataure zviri pamwoyo pake handitika right. Saka uyai tinzwe fonai tinzwe vanoda kufona fonai tinzwe kuti chii chakaitika what really happened pakapinda what really happened pakaitika ndikikiri pane nyaya dzakaitika idzi chii hanzi ndakaabhuswa tivhurire fonai. Alright, it's okay, you can still call in kana ukaabhuswa fona muchembere Lilian fona utiudze kuti chii chakazoitika iwewo wabatsirwa wozoabhuswa and then what did you do after handika zvakare. Saka neavo vakabatsirwa vacho vakarumwa handika fonai tinzwe. Handisati ndamboona vanhu vakabatsirana guys vakaramba vari vese vakawanda ini kusvikira nekusingaperi handisati ndamboona zvakadaro kana vanhu vashoma variko kana kuti vanhu vandakanyatsa kuona vakanyatsa kuti vari kumbonyatsa kuwirirana vozowirirana kusvikira nekusingaperi kunyepa pakupedzisira kwegame chete panoitori nekupanduka kunoitika one part inotopanduka chete handimaona handizi kuti inenge yasvika pakuti ndaguta here handichadi asiko kana nhai guys let's say paitika zvaitika fallout or whatever waona zvawatsamwa haugoni kungofambawo here woti semunhu mukuru wofamba wakanyarara unoita segrade 1 sedofo here seECD here kungomuvha you move quietly and you go kuita kuti mangwana you never know kaupenyuka you never know paupenyu apa upenyu ndewamudharagodhika hausi hwako hausi hwangu ndewamudharagodhi hauzozivi ramangwana handizvo here kungoita zvako kwaumoti you know what I'm just walking away tipa kutanga taipisana here ende kazhinji kacho pakuipiswa paka guys hamusati mamboona vanhu mumwoyo watinawoko dzinocreatwa anodzicreata dzigobuda bob
dzigobuda shuta agodzikireta ugoza usara wakabata musoro chiti I didn't see this one coming. Handina kuona izvo zvichiuya, and then akuchibudisa true color yake manje wanga usingafungi kuti anayo akuchizonya ndokauya kutaura kuti yey, what kind of a person is this? Zvishwa ndaidlana here uyu akuchitanga manje ndokupera kwegame racho, finishing yegame. Right, fona itinzwe varipo nda kufonawo andichika kona vafona ava dhimini vakati itai two side makanganisa nyaya yangu manje kana yandaiso manje matovharidzira makolas kuti aishafona achabuda pachena manje ya because anenge votyawo kuti vakabatsira kubva wabudawo pachena charati dini kwa zvakazodai zvikazodai right. Anyway, fona itinzwe guys nokuti yatodaiso yatobhalansa manje achazoda kuti achidai nokuti anenge akuziva kuti munhu yaanogona kufona wobva taura kuti ndosaka achida kufamba nayo stage by stage yatodhakiswa. But anyway guys, fona itinzwe oda kufona fona itinzwe tinzwe kuti chii chakaitika, what happened, how were you betrayed, vamwe makavatirwa nevarume venyika zvokwadi. Ine guys ndakambokudza nyaya yangu yasihleiya handimuchaiziva unenge uchiti ndatrasta munhu guys, yasihleiya handimuchaiziva. Right. Hello, caller. Yes, caller. Maybe I think nyaya indaimboteka zvangu comment section yekubatsirwa iyi. It's a very, very sensitive topic inoda kutaurwa, but I think reality is apo ndifungoti pane zvatinochida tingatiudzane hedu. I think some of this, I think makataura the other day kuti is it because of the situation yenyika kwedu kuti vanhu vaoma mwoyo zitereki zvekuti endese kora akafuna akatoona kwaya kudhara the way we used to think we are helping zvatosiyana negeneration imwe ichi kuona kuti maonero akuita vanhu zvinhu nekungoma kuita zvinhu, and I think there's truth in that because mukatarisa inini ndiri wema20 plus time yatauya kunoku, most of us helped ourselves. That kana amera kubatsira usvika kunosina kana hama kana wani, we started from the bottom. We had nothing to say. Mukana dzimwe dzimba dzataigara, show the relative of mine. Imba ndaigara ndoyamira muno musvikaniswa une mukuku kange nani murikuona, but we're content with that. We didn't have an uncle, an auntie, varipo vamangane hama dzaivabatsira, and we learned to live like that. Remember kuti generation yedu tisu tanga tine hama vanin'ina vabereki nehanzvadzi kumusha uku dzataiendesa kuchikoro uchitishaya, saka pakauya mukana wamasiwo esa moyo uwoyo wekuti kwauya mukana, let me do. Iye I'm one of the people akaunza vanhu muno, and kutaura chaiko chaiko ka, it's a long story. My instinct was zvanaka, let me help. Yes. Murume wangu akandiudza kuti regeta, and most of these vanhu see hama dzake notita, but unangoona situation yane vanhu kuti remember kuti kune vanhu vakanga vari South Africa vakana zvimapepa kana kuti vanga vari kudzimwe nyika, vanhu vakaenda kumusha vanaona kuti magariro akaita vanhu zvakanaka asina kugara zvakanaka, then you think, you know what, let me help. But musiyano uripo ndeyekuti remember kuti diaspora haisungoti zvayo UK, there's other countries anonzi diaspora, and image yevanhu yekufunga kuti nari kudiaspora vamwe vazhinji vaiti vanhu vagere, saka the expectation is iwo uri kudiaspora unotorite more. If you can give me pounds, you can give me 20. Murikuona, and that's another story yekuti unotumira mari monzi mandipa 5 aka 5 chete wonzi more. Saka vanhu inavo vazoya muno, their expectation remember isakaya tisina akatibatsira tane life dzedu tajusta, we see the hardship. Unotodza munhu zvakanaka, reality iri kuno, vamwe vakatora zvikwereti, isu vamwe takatorawo zvimwe mazuva anenge wakasungirira for ABCD, utodza munhu realistically kuti aiwa uyai, but ndo zviri kunoko. Munhu anopinda mumba mako haasi kuenda kubasa, vamwe ndo vakauya nguva yekuimabasa hanzi nemaprovider chingomirai achata nemahours vakati zvinozovharwa takuya, saka munhu haana plan, iwe uri kuenda kubasa. Plan yaunomupa ndeyita ndo pane madambudziko mamwe akauya mazhinji. I think there's somebody else akambotaura the other day kuti pakaita maproblem, saka mugara muda vanhu munoziva life munosesimaile tiri bhizi even mamuya munomu you know very well kuti in and out. Nguva yekugara pasi tichiti welcome wauya munyika, I don't know how many relatives were able to cancel my fees to welcome people. Indakatoti munhu mpika ndiri pabasa
nemota kuenda kubasa unotora munhu kudzoka chimudropa kumba chidzokera kubasa kwakuzoema nhepo kwazonyatsogara pasi muri kuona saka welcome iyoyo to somebody might look like handisi kuwelkama zvakanaka but remember ndabuda mari ndatora chikwereti I made the food there chikafu ichocho chimwe chataitenga vamwe takazoona marisiti atumirwa zimbabwe nzi vachienda grocery £200 after you're doing it for that person's comfort and zvakatranslatewa maybe musoro handizai zvechifunga munhu kuti oiconveta vamwe vanayo iye vakakuita bhiza apa inegodhom I don't know kuti munhu akazvekuitira ogosvera kuti achite chakati tio zvimalessons zvichakati but godhom iyoyo ndokainozovanwa I think mumwe akataura kuti ndakatorwa mavhidhiyo embaina one of the people I'm very private like that simene ndakambochata nekutiseri but pane maguru rangu achira I'm a very private person I live my life unozoona zvimwe zvinhu imba yako yakuburiswa zimbabwe nzi vanenge vachihavana mari look at the finish look at pamba pavanogara mota dzavanodrive zviranecessary ibhodhom I don't think kuti ndingati utsinye I think ibhodhom inototi munhu and I don't mind inotireta seriously saka ipapo tinofanira kungonzwisisana wedu kuti hama dzedu dzimwe ngatidziregerere izvedu ndaimborwadziwa to the point yekuti never iti ndatogoti comment umu handichabatsiri ende zveshuwa I'm now thinking twice because my husband akandiblame akati iwo ndakakuudza kuti don't do this zvakazopfutika wakuchiti nguva yekubhadhara mari takataurirana kuti dzimwe dzatakakupai dzadzina basa it's okay ndedzemazvemazviisa nechipa chikidzi dzimwe dzihombe dzekuitwa dzemasiwo saidhura thousands iyi mari ichizikai pamwe ndatora loan ndaichidzoka opa vanhu kana 6-7 months kuchitangai kuti amainstruments kudzosera ipapo I think there's a caller akatotaura akati motoona munhu atonotora mota dzaunenge wati try to save the money and buy your car cash if you can zveluxury car chimbomira don't compete nemunhu auya 20 years Rome was not built in a day pamba nekesi yako ende unosvika fast zvakanaka zvisina pressure ukatiwa pressure ndoupenyu hwekuti vamwe vanozoenda kumajeri nyaya dzepressure idzi ipapapo enemy of progress vari kuda kuti stopa because vakunasa kuti takutovakunda who is in competition with you munokireterana enemy wamanga usitomboripo and kutokumbira mari yokuchidzosa ifokoka kana munhu ngaazive kuti ndapiwa ndifanira kudzosa kani there's a problem communicate because the fact you're now asking munhu anotogumbuka unozoona zvaakumusha kunzi kutoshayiwa chekudya nokuti kunzi tipe mari kuno vanhu vari kumba vabereki vedu havazonzwisisi kuti chii chiri kuitika iwo nechikwere chinobhadhara saka ine mahamba I just like to forgive I'm just like to say kuti kutonga ndekwamwari and hama dzangu dziri muno dzakatadziwa I hear you my sisters kune vanhu vakazobatwa hama dzavo zvakashata I met a lot of people vachitotaurawo kuti bedwe ndo zvatiri kusangana nazvo hazvina hazvo kunaka and I don't think pane munhu achamboyashaura kuti ndakabata munhu rafu saka pakusataura apa hakuna munhu anozomboyashaura chokwadi ichocho ndo chokwadi asi hatingade kungoti vanhu vakabatira vese takabata vanhu zvakanaka kune vamwe vakatoshaya kuti yako yemari hazvina kushata kuti munhu kana wapinda pane vanhu usikuenda kubasa uchidya uchibatsirawo but pane pamwe vamwe vaizodzvanyirirwa vakuzoitwa aiwa izvozvo zvakashata but vakabatsirwawo hakuna munhu anogona kupinda kumba imomo musina zvaunge uchida but remember if tables are turned are you able to do the same thing yourself saka ndisaitanisa zvakanaka wabiswa matope kwanga uruko people can say hey kubatsira munhu doesn't mean chakati but situation yaunge uri iyoyo dai munhu yese asina kusumudza ruoko rwake where would you be chibata ipapa tana kusataura nehama inangu aisei nezvekupenga because you know what this country munongoziva tisinai magofundime ndo pamunoona you can leave nyaradzo but nyaradzi yako ndoopareti pasina hama dzako shamwari dzako will be too busy nemashisi saka izvo ndezvekutika ngatisanyeperana vanhu become hard hearted zvekutodaro ngatisanyeperana vanhu ngatidzidze kungoti you know what takakanganisirana fana uyo I respect to my sister ataura kuti sekuru nhingi ndakamukanganisira sorry iwoyo sichizvipa simba rekungoti one day chaipo sekuru I want to come and see you hauna chaunopa and God does not bless a bitter heart God does not bless an ungrateful heart inene like I said ndakanaona ndinanga nehama yandaigara nayo kana kuti dzakanga dziripo but ushona situation yavo yakaoma if I tell you my sister if somebody gives me £1 I clap hands and pray for that person because I know
And I've never had anyone paying £6,000, £5,000, or even $2 for nothing. But when somebody blesses me, I'm grateful. And you know what? The blessings keep coming. And I see, I'm testifying that I see the hand of God through my grateful heart because I'm not change. So I just say to my sisters, I'm very sorry, my sisters. Find it in your heart to forgive. But next time, let's calculate issue. Yeah? Even when I say, you are to and you block yourself from moving forward in life. But I must not claim Scott, Jim was there quite a lot, my sisters, and I. But you are not sure I don't know why you think you're not, but you're not credit at all. If you want you for the rest of your life, that's what I wanted to say, my sister. Thank you very much, Kwela. But what are you saying? Because Mati, mimi pambe kubatsirana nehama anditi mukati azvibetseri kuti tinge titakatsamudzana zvekusatadzana nehama. Ndimi madara I quote what you said. Nyaradzo ichiro une policy yenyaradzo. Mati mimi ndo panozita maGoFundMe. Poita unenge une policy yenyaradzo but shamwa dzako zoti dzigona zvakana kuviga because anenge vachifambisa nemashift. But hama handi. So apa what are you saying, Kwela? Because closing remark yenyu mataura zvakare mukati vanoenda kumacourt and I. Saka vanhu vaendesana kumakoti Kola, do you think pachange paine here mukana kuti tichataudzana pachataudzwana apa vaendesana kutribunal court iyoyo tribunal court whatever kunenge kuchataudzwanwa here after that? The problem is record works. Yeah. If the last resort, I don't think kuti ndakwenda kukoti munhu anenge aedza zvese aonoti zvairi and at the end kune vanhu vakabuilda life dzavo or they even had bad credit records wotora chikwereti chausiri kuafoda kubhadhara because wanga wakatenga kuti munhu acho achishanda une fake usati achibhadhara. Ipapo it's a last resort and I don't think many people will be doing that. Ipapo what else is there? Ukama wakakosha but kana hama yako yacho isingatokukosha yadhira yatokuita cut out. What else is there? Wagara watongoza out. If I say go for it, in any personal life and been in a situation where I needed to do that. But I understand and I wouldn't say to them, Mufagaru, because in Jiva situation I don't do an more than us. That's my point. Friends, it's not going to go up and but sister Lishamari, Jinta, the Masangana, Zumuna, you kids, no, so when you go to your relatives. And you know, sometimes, is it your friend who might know it's your relative? Chirima Shona, Chiriman, the couch, I do not allow the boy, I come and I don't so well in the end. Those are the Bunko Tower, Singapore, Sana Plaza, very welcome. Once I am in another child, could not have done as that just to come up. Chino, it has said Chirivan, Mabako. Go for Indian. But matter what happens in a court city, but the Yatabe won't Saga personal come. Find this in your heart because you must say marriage or not. And plan you here £100 is better than nothing. Yeah. So just put that is that's a shit most like I said, in the room around. I chose you know what? Let me choose my battles because I could afford to do that. It's a cost, but not everyone can do that. The moon one don't know they're single mother and then enough for. I can't put this on my own to my serious. So I'm told her because she's a very quiet lady, a friend of mine. She can say, one of what I want to marriage. I see not and it's been 2 years. She had borrowed £12,000 and she's paying it now. Yeah. We after that, you coach at I'm saying that you can see the distress is causing. Yeah, but I would prefer I don't coach, but I don't know. I don't prefer I don't need to coach. You end up coaching Jonas Cons, coach, but Dora away, cannot put the Maria Cat, Panano because cannot so we are Uno Demba Uno Padra, Mario One Padra times 100 is sleep on my shit. Soon as you're going to put in tea and tomorrow.
Hi, more People gracious. forget one thing. We've seen a lot of things. Kuna vamwe vanhu vachafamba upenyu. Karma is there. Mwari hadiwo zvakashata. Kana tichitosachana anokubata pano, because you rob people. That's robbing somebody. You don't know what that person chachanokubatira side. In some things, we are creating cases for generations to come. Yes. So zvibatiwe Tinobata vana vako. True. vamwe vanhu uchafamba murodhi woti mota yangu dzinofa, mota ndaita accident, hachisi hedu hachitoda kunyanya pasatani mbiri kuti ndiye anodaro, but kune zvimwe zvinhu vanhu vanongobata zvavanobata kunzoko. And sometimes your children, you might yourself not see kuti pane zvandakakanganisa, your children might just be chamberere ushaya kuti what happened, chii chakakanganisika, wozokanganwa kuti kumasuroko, kumasure munhu akatora munhu akati shamwari mari wozondidzosere nandaikukupa munhu iyeye, please honor that. Akakuti waiwa ndimokubatira vazongomuka akuti ndipe mari yangu apapa pane problem. Like I said, toda kubhalansisa zvinhu. Variko vanhu vakabata hama hwenyanga munhu atimbodi kunyeka. Aiwa, vakawandisa. Net a lot, we helped a lot of people. Hama dzesha madhirama hachidi kunyepera nepamwe. Maitoya nehama chaizotosangana munhu uchaona achiti asitorina kana chii otoshaya kuti iye munhu yepamwe ozoziva zvine zvaitiko. Kune nyaya yekunzwa but ngatibatsirane tigarisane vanhu mukati umu, because hachisirisu tega tatanga kuuya magenerations ari. Foni yako laita sei? Foni yako laita sei yangu nyara? Kola asibabata mute. Amene zvaita foni yawo. Right. Right, ndikola vari kutaura hanzi izvo hazvibetseri guys. Hanzi ngatigarei zvakanaka. Kola vari kuuya neshoko rekuti ngatigarei zvakanaka, tibatsirane mune zvakanaka, babatsigwa tichidaro, kasi kana uona kuti zviri kurwadziwa, rather take your story to the courts. Andika but still ndikati kukoti kana vatongoenzana kuti ukama wacho watongopera pasina kana rume kushagadzisana vatombosingisana zvakaoma. But anyway ndo zvinenge zviripo. But guys, pane chinhu chayamfunga mangu pana ndichitaura, do you know kuti kune vamwe vanhu vakabirwa mari yema-COS in the process of trying to help hama dziri kumba. Let's not run away from that. And it's effect. Kune vanhu vakabirwa mari dzinosvika kana kuti ma-30,000 pounds achizama kuti ndoda kuunza vanhu. Mari yaobva arowa scam. Arowa scam, remember, anga akaudza vanhu kumba kuti ndiri kugadzisira mapepa. Zvese itai ma-TB test, itai English, torai ma-fingerprints. Vanhu vaita zvese vamirira. Zvechokwadi uya tsvagaudzwa kunzi pakati vanhu vakabigwa mari dzema-COS guys, ndo chokwadi. Indai kuna ningi kuna deputy parent uyu ane ma-COS anawo. Handiti vaenda kuna deputy parent kwakuya ndikudawo ma-COS muda mangani kwaka uchibikwa ma-fake COS guys, rekuti iwe uri iwe nenyama dzako hausi kuriziva kuti iri fake. Handiona then waenda kwaka odzibhadharai mari andika kubhadha kwa 50,000 kana 30,000 ndevanhu kana 5 kana kuti 4 ameno handiti mazvona. Then paipa vari kumusha excitement iripo. Andimaona kuti mapepa akuwanikwa uyu abigwa zvechokwadi, munoziva nyaya dzakaitika. Handika arowa mari imo muno vanhu vairovana mari muno mu-UK panotaura zvangu kuti muno munhu mune vanhu vakatooma. Musagara henyu muchingoti imimi vagarisa muno muchingoti Africa pamunenge muchiti dzungu vanhu vahwi vasiwaisi imboongororai utsinye huri muno pate zvenyu hwamunoitirana. Makaitirana utsinye pate zvenyu. Vamwe vaitenga ma-COS nemamwe ma-20 years aitengawo ma-COS kune mamwe ma-20 years. Andika vakarowa game, vakagiwa mari dzakwanda taiseri kutakadhira nadzo nyaya dzehope. Handimaona right. Then zvadaro ochidzotaya kuudza vanhu vari kuAfrica vavya kuti guys ndarowa mari. Do you know kuti right now andinangoti ipoint yekuti pamwe makapfuura nepo mupafungewo. Pamwe ndimi vangu vari kuAfrica manga makapromiswa namai guru naPamela kuti ndikuita ma-COS. Pamela arowa mari kuno kuBoshi. Andika arowa vanhu vaya vamurova vamutengesera ma-COS zefake. Akutinoudzana Pamela kumusho kuti ndakarowa mari kuno kuti you know kuti kune hama right now dziri kuti wakatishandisa, wakanyepa, you lied to us. Atori muvengi right now akatodiscussa mumagurupu kusatomuroya inyaya yekuti Mwari anogadzisa chokwadi kuti mukaita mishonga yenyu haibati because chokwadi akabirwa. Imimi muri kuramba hamuzivi chokwadi, but Mwari anoziva chokwadi vanozongoprotecta munhu uyu kuti mishonga yenyu haishandi.
mama wenyu vakatizama kuda kutouraya munhu muchiti ari kunyepa datishandisa takaita matp test mari tanga tinai last money tikaita mafingerprints tikazodai kutishandisa makatomuita munhu akaipa asi zvechokwadi akabirwa vanhu vakabirwa mari akabirwa saka pakadaro ariko futi makezisi akadaro ekuti right now cheuta explain kuti anyway ndakarwa bosh hakuna anoda kuzviteerera and hakuna anoda kuti zvinzwikwe anoona hakuna anoda kuti zvinzwikwe kunzi kunyepa vanga vasingadi kuti tiuye kune vantu mari narrative kuti vanga vasingadi kuti tiuye saka vakatitisa zvinhu zvese zvakakwana pakupedzisira vakati cos ndabigwa umwe haana kuudza kuti ndakabigwa akangoti vataurira kuti you know what macos aya kuchina kuti avaudza kuti ndakabigwa anenge zvino kuti ndodonzi kunyepa okuzvika pakuti ndashayiwa asi akabirwa mari ari kurwadziwa tochema nemari yake izvozvi saka kana muri kuafrica makabonzwa pamwe chitinde kudaidai kune vanhu vakarohwa bhegi muno vanhu vairovana bhegi zvekudaro achibikwa macos efeka munhu aizonozviziva raenda kuhome office uko ndokwarinonoskaniwa kuya konzi ifeki ningirikiri document this is not an original cos munhu anonosubmita passport yake apiwa cos vazhinji vakapiwa mabhani zvandoziva kuti zvokucreata vamwe vaichema vachiuya chitiudza isusu vakarwa mabhani otonzi fraud pamusoro pese atenga nemari yake cos otopiwa futi 10 years bhani rekunzi wauya nebepa risiri iro rekubikwa wakariwa nepi apa akabhadhara mari zveshuwa haazivika izvo zvikukupa cos newe mandi kuti hero cos unoriziva iwe ndokuisira original apa nefeka apa rinotozikamwa nevanodhila nawo andika vanzemakambani vanogara chimabata maoko ndio vanoziva kuti iri rinenge namba dzashota apa sei ndikuti dai because ndikuziva mumwe mukadzi akabhoya kwandiri kunoko andika pakanga patogwa ndakatomboiudza palife nyai muri kuiziva mukadzikira masuro kuiriko animona remukadzi wokubigwa 45,000 yanga ine macos 6 kana sakangana 6 or 7 nchakangana 6 or 7 or 8 achazivi handimaona 47,000 nhasi ndichine mapicture ake nemavidhiyo andika vakatora munhu vachitoverenga mari kudai so amwe aikonewo panze akabva ngotora vhidhiyo pachiverekwa bhegi remapounds kudai 47,000 kudai kumupa kechi kudai wozofind out paya kuti munhu wavakapa uyu akanga angotuma kunzi notora mari pakati haasiriye aitengesa macos itori syndicate uye ndiyo kupedzisira akaenda kunokolekta mari akati mwana ndanokolekta bhegi pakati handi zvazoputika wazona kuti macos aya vanhu vatopiwa mabhaniko macos aya ende munhu ari kumusha ndobva ati manje akanditra utsinye akasenda kuti ndiuye akabva tondibhanisa kuti amutsanangurira tokapiwa bhani because indetopiwa cos nderechokwadiwo haazvinzwisisi handi vazvoda kumba kune mafamilies akabreka right now akabreka mafamilies nekuda kwemacos efeki akapiwa vanhu uye ari kunoko haasi haana mbabata cos haazvizivi angopiwa akati nditapiwa kuti munhu mumwe wangu kunoko angandijuta akaindisa chindai macos atotumigwa uko indai munoisa mapassport enyu vorosvika munorohwa mateni yevana kumafamily right now kutonzi anga asingadi kuti tiuye akabva musoro pezvakabva tomeka sure kuti tinzi 10 years tisingapindiko kuti zvibvago zvemacos tisingauyi kandi uyu ari kutochema akarohwa bhegi ari kuchema futi mapassport enyu akarohwa futi bhani ati muri kuona saka zviriko anzi vanhu vevakabata they reported takazama kuifambira pano only to find kuti syndicate hatisi kutoikwanisa takaiita pano wani nyaya guys yakauya pano syndicate takatonoti hatisi kuzokwairi kusvika kuti iri kupererako because yanga iri cheni taona kauya muvhidhiyo yomwe azobuda kati no ndine vhidhiyo muso wakamupa mari ndine vhidhiyo handichimaona vhidhiyo rabuda handimaona takutsvaga fesi ndikaona ndikaposta wani pano kuti makanga venana 2023 ndakangano auya nevhidhiyo yatakutsvaga munhu yari vhidhiyo handika munhu ambva abudikira akandifonera ini nitaposta panapa handika tikati iwewe urusvikanzi ndakangotumwa inini takuti tatsvaga nyaya yake chichokwadi chitozi munhu akakumbirwa guys nyaya yacho iri akakumbirwa nemunhu wakadza naye handika nyaya iyi tipe munhu akakutumira wacho akutipa munhu uya handika takuita conference call nemunhu yamu ndakuti aiwa ini ndakagara cheni yachakura kuimba ndozati tizoti paakatangira chajepo ndepapi guys kusvika tangoneta takatadza kuziva yanga iri syndicate yakareba syndicate yacho inenge itori syndicate vanga vakutoita izvozvo muno muuk muno ndozoshamisika kupa pamunogara muchira hanzi muno mune mutemo munhu mutemo watinowa munokoshesa kuti muno mune mutemo sere kune mutemo vanhu vaita izvimazimba guys usyndicate wokuti usyndicate wokuba kureva kuti havana kutanga pasi pacos vanhu vagara vatori mbavha dzinotoba muno muuk but they are still here going scot free
muzotaura kuti kune mutemo kazodai. There are thieves here. Zimbabwe ni thieves here in UK. Vari kungombeya. Mapurisa ndofunga aishanda pamakanga muchangouya gore ramakauya imimi paya. Ndio paya sokuti basa racho nemazvo. Zvaizvo zvine kuzara kwaita vanhu muno. Nemacases avanenge vana vanoputwa every day vamwari serious. I don't think kuti dzimwe nyaya idzi vanyanza kutora serious, honestly speaking. Guys, muno mune matsags muno. Chaiwo. Pasina mbokudzana kudini kuri vamunoziva imimi. Makadhi amunotaura kuti anorohwa ya makadhi anorohwepi guys. Anorohwa muno. Hamuna ere mazimba nda zvemakadhi muno zvokusukama makadhi zvokuplauna makadhi evanhu. Havo ere muno. Vakagara makore avabatwi here dzimwe nguva kuti trace yablada papapo. Vanobatwa but what happens varimo. Handizivi yangu maybe mutemo pane paona I don't know, maybe pane pamwe pokuti unozojambawo pamwewo. Amen, I don't know. Andimaona. But honestly speaking, kune vanhu vakarohwa mari kuti right now mafamily has kuonana as we speak. Nekuda kwekuti munhu akataura kuti ndabirwa mari but vanhu havana kuzvibvuma. Saka ngatibatei kwese guys, tive fair. Kola hello. Yes, Sismeli, and I'm so sorry, I'm so grateful to Matara because he deeply. And to be fair, I'm not defending one. Van Vakasiana. I have to start there. People are very different. And I think just listening to this is maybe the problem, we don't really know Van Vatukudilana. We don't know them personally. Yes. Because ndati ndidzoke nditsanangure because ndaona kuti panga kuita confusion. Munoziva kuti sekuru sempo vakandipa mari havana kumbonditera, havana kumbondiita zvekukota, havana kana kumbondituka kana kumbonyanya kundibvunza akavana. Inini chete ndega hangu ndakavahwanda ndazove nemari yangu ndikadzokera vakangotambira mari havana problem yavakamboita. Handiti ndikazvibvunza ndikuzvibvunza saka because ndakakudza ndakambovakumbira regerero muna 2020 saka chinondinetsa chii chinondiremera chii ndikutorealize kuti sometimes, and I hope I'm speaking for some of the people, I know it can't be many, but I saw some of the people in the comment section chinondiremera chandatozoona ndikati I feel like I haven't done enough kudzosera chikwereti ichocho handisati ndabhadhara so saka chiri kundinetsa chireka nditange kakuitira sekuru vangu zvinhu kadiki apo dhirink rekoko apo kuti mwoyo wangu ugoita better. But I think kuti sometimes chimwe chingatonge chiri kunetsa between vabatsirwi nevabatsiri is because tinenge takanyarara kunoko imwe muchitofunga kuti takatogara takatoisa isi tichitoremerwa vedu vechikwereti ndakachibhadhara kare asi nanhasi chinondiremera ndochireurira pano kuti mabhadhariro andakachiita anga asiriwo mabhadhariro atatabvumirana and behavior yangu yandaita ndenchiramba ndichidzokorodza asi kuichinja kwakutozobatsirwawo pano kutanga funga kosaka iwo chiri kunetsa chii votozonoti aiwa no kuti ndivafonere ndendakabatirwa nekuti but I haven't done enough. So maybe if we knew the people vatiri kudhila navo, if we have a good knowledge of what kind of people they are in the first place, panoenda zvinhu wrong unenge uchizoti aiwa uyu munhu haisiriyo character yake pamwe kuregererana kunoita but izvozvo it's not longer any of our fault. Vamwe vedu ma-20 years nema-COS kaya takaseparatwa kudhara, we knew who were back then kuti ndichitrusta kuti asi ninge uyoyo tatiri matop shata zvekudaro top shata yacho ichiri applicable here nhasi pamwe ndo zvakutozotinetsa. We're also a victim of the circumstances dzatiri kuitiswa ne-immigration ne-separation yedu as families even to begin with. All right. Thank you very much, Kola. But you putting immigration aside, immigration haizokuiti kuti muve nehatred towards each other mufamily. Aiwa pandiri kuti muve nehatred towards each other mufamily ka is panoitika chinhu chamakanga ndikomese sezvamataura izvo kuti uyu abirwa mari yema-COS indatupuwa 10 yebhani iwe neni kana tanga tine chokwadi tine trust nelove mufamily medu yatinonzwisa ndichinyatsotrusta kuti sesimeli nhema havangambondidaro zvebhani zvatoitika zveshuwa vaita sevarohwawo but problem ndeyekuti simeli ndakapedzera kuona 20 years ago kuti ndichanzwisisa kuti sisimeli vakatisiya kuno 20 years ago ndivo vachiri sisimeli vari kwekoko ndakufuririka manje nezvakutaurwa nevamwe vanhu vari around me. Yeah, ipapo right, Kola, right. Thank you very much, Kola.
Thank you, right? Pakusazivana apa ipapo uri right. Thank you very much, Kola, right? Autaura chokwadi Kola, sometimes tinenge tisingazivani taguma kuonana ndichiri mudiki iwe uri mudiki but tinongozivana kuti uyu ariko uriko saka sometimes trust inonetsa chakuti ibalance ipapo kuti unoziva kuti zvechokwadi vakabigwa ishuwa I trust panogona kuti netsei because hamuchazivani pane time musingaonani munongoziva zvekutaura pafoni but character wise kuzivana fair hapachina, so that also contribute a lot. Hello, Kola. Ndiripo muri sei Kola? Eni nyaya. Okay. Tine nyaya yangu yatoda kutaurawo. Kuyesakomona nasinongondibata. Ndakasirwa mapemiti ese tikavhura maakaunti saka pakapera ma5 years tanga taisirwa mapemiti akaunti yangu yekuapita yakabva yavharwa. Akaunti yavharwa ndakabva ndazoaprocha munin'ina wangu mwana wamainini vangu kuti murume wake since angane mapepa emunoma ndibatsirawo naakaunti ndobva ndivhurira kapitebo ndakutambira mari kwaari saka ndachida kuti vana vangu tiapply mapemits emapassports evana saka ndaiti pay akapinda kuakaunti kwavo vari kupita marisburg vaibva vanditumira kuno kwandiri kucape town vachinditumira kudaro saka pane 2 years now ndakabva ndangoti mari kupinda kuakaunti kokochengetai ndichida kuti vana vaite sei vagotora mapassport neni tikutora January bonasi yapinda mari iringopinda tiuverengai mari yakati yazokwana January yatindipaisa mari vakuti akaunti yakafara. I think you still remember me takambotaura nemi muchiri muno South Africa. Nanhasi mari yangu sesemeredza tova 2 years plus Makimelani Mutandwa asati andipa mari yangu. Ini ndiri kuda mari yangu. How much is yanga yasvika mari gara zve? Kuma 10.5. Should be shoma zvayo kwavari asi kwandiri. Aiwa istori shoma kumunhu ari kuisa yakawanda mari iyoyo because yaane 2 years but hey anodziani zita mudzokoredzai zvakare. Makimelani Mutandwa munin'ina wangu mwana murume munin'ina wangu. Dorini Mandirenga ndiye munin'ina wangu. Nei Makimelani Mutandwa kuba mimi mazviitirei? Nombopiwa 100 rand nombopiwa 200 izvo zvipane 2 years akasi kundipa mari yangu. Ini ndakaona mazita evana ekuchikoro ndikumbofunga kuti ndibve kucape town ndinange kutoita Marisburg ndomirira vana pagedhi rechikoro ati unoziva nemutemo but chandinokudai mari yangu kunyarara pa2 years hazvirevo kuti kupoza ndakabva tatobloka navachada kutaura nei pakuzobloka apa ndo panenge paine nyaya apa vakomana mari inenge ichakablow yakavharigwa akaunti yavharigwa yaita sei? Tati kana achitumira ma400 ma100 ari kunditumira ari kutumira neCapitec yose maCapitec inonzi yakavhara. Takabvunza akandechimodzi ndine pamuromo handikoni kutaura handikona kudini tati kuda mari yangu. Pakaipa meno guys vana vemunhu wana nguva chete handichasvika kupita Marisburg Dorini kana Makimelani Mutandwa ndichasvika kupita Marisburg pachandiitira padhuza. Saka imimi nemunin'ina wenyu kama wacho uri sei? Pamirira ndakabva pangoita breakdown nenyaya pamari papo murume wacho aita pafoni wataura mari tokupai gulezi zvakazodai mangwana jikijiki wachinja ndopandikati kwewewe sei murume wako achichinja iwewe dai wada kuti murume wako andipe mari yako dai akandipa mari sei murume wako asingandipe mari ndikataura nemurume wako sei zvichichinja saka iwewe ndiwo problem. No Kola ari kureva kuti vana hanti vakabloka nhazi kwavanogara saka akaona vana akaenda nevana anosvika pamba ndozvaari kureva ndakaona vana saka ndakanaomira pagedhi rechikoro ndakaona vana ndoenda nevana kumba ndakazviona kuita Marisburg ndine mwana anekuda pachikoro ini ndikamira pagedhi rechikoro ndichiona vana vese vachibuda moenda naye ndiye mwana wandichaenda naye unondiratidza nokuti ndikupita Marisburg kwaanogara ndikuziva saka kunyarara 2 years dzese doesn't mean kuti ndiri denzi kana kuti chii inguva chete ichasvika. Pakaipa handina chikwereti naye handina chiise achiri kundipa mari yangu.
Pakaipa, right? Dorini, sisi vako ava. Ameno turi kuchuza murume over sisi vako here. Do the right thing. Ipai sisi venyu mari yavo. Dorini mandivenga. Dorini is most likely kuti anenge aripo pano. Dorini mandivenga. Dorini mandivenga. Sisi vako vari kuchema. Murume wako Macmillan Mutandwa, nyaya yemari munoiziva. My sister, ipai sisi venyu mari. Mugadzisane ukama. You can't choose your husband over sisi vako nekuda kwemari yavakanga vatrasta kuti vokhorerawo makaunda. Pana vasingazivi nyaya yemapepa kuSouth Africa. Vanhu vaingokhorerana muakaunti vakawanda. Anditi saka mari ishukwadzi mari inokuparadzanza ukama vedu venyu. Zvakaoma. Saka right, I hope you are listening, Doreen. If you want, come to me, come to my inbox. Let me get hold of your sister. Come to my inbox. Let me be the one to initiate a peace mugadzise mubhadhare mari ishi. Pave neukama hwakanaka. Sekutrasta kwavakaitawo vachisa mari ishi. Chiitaiwo the right thing, my sister. Anditika, thank you very much. All right, my sister, I hope Doreen achauya kuseri and then we start from there. All right, all right, dear. Yeah, pakaipa. Pakaipa, guys. Pakaipa, right? Yeah. Pana vamwe here ndoda kufona, guys. Ndataura time yangu yakuda kunokwana ndasara ne 10 minutes. Pani vamwe, I hope Doreen anza atoripo. So I hope Doreen Mandivinga, you can come kuseri and then we negotiate. We'll find a common ground with your sister Modzo Sera Mariago. Se kutrasta uri mningina wa ndisisi vako. You need it. Trust me, one day you might need this asisi vako. And iye Macmillan wako yeyu, murume wako. One day pane zvinhu zvinozoda hama yako chaichaiyo. Zvokutandadza kuti odini nekuda kwemari. Tosirai mari yavo, vapei mari yavo. Vapei mari yavo. Right. Pane umwe rada kufona, guys, akabatsirwawo. Asi wabatsirwa wakawadwa nemunhu wawakabatsira. Iwe ndiwe wakatozokawadwa nemunhu akakubatsira. Iwewe ndiwe wakakawadwa nemunhu wawakabatsira. Ndiye uchitokawadha. Nokuti variko, guys, wokuti kana akawadha uda kutokushandisa, kana akubatsira uda kukushandisa. Aukuita mushandi wake. Ndiwe watove mushandi wake, aukuita mushandi wake mai mwana. Kana maona. Aukuita mushandi wake zvototi yese hada kuita newe because hauna say. Thank you, kings and queens, thank you. Hauna say mukati muupenyu wake. Chero pari wrong unofanira kutongoti yes ngosi. Because wakabatsirwa, guys, ngatibalancei this nyaya. Ndabatsirwa, ndofanira kungoti pesi ndakuitiswa yese here. Ndozati tinotaura kuti ngativhumei kupusa. Anditika. But come on, kumwe kwacho, guys, kupusa kwacho zvinozonyanya because unenge utonyatsona kuti pana kutonge bvudza risina kukwana, guys. Anditi, wandibatsira, yes, but there should be limits and boundaries as well. Anditika. Wandibatsirawo, I really appreciate you. Anditika, tiri kubatsirana and everything. Pachiga kunditawo kunge mwana wako. Kunge chidori. Saying irikwe kuti bvuma kupusa. But there is a limit to what everybody can consume, guys. There's a limit to what everybody can take. Even a cup chaichaiyo, there's a limit to what it can contain. Cup chaichaiyo kuisa mvura mkapu, inokudza kuti ndazara nekufachuka. Spill out, it spills out. Because cup hiyo inenge yasara. And the same applies newe munhu, a human being. Pane zvinhu zvaunokonsume wokusvika. But simply because unenge uchinzi ndakakubatsira, ramba uchingove muranda wangu. Ini ndini ndinotaura, iwe unojamba. Ini ndini ndinotokudza kuti taso iwe wotedzera izvozvo. Handizivi. Handisiwo, guys. Right. Paripo here wachada kufona tavapo. Hanzi inini ndakaitwa izvozvo nemuroora wangu. Ndakamubatsira kutora zvinhu nechikwereti. Ndakaitwa mbwa. Inyaya yemari inonetsa. So paupenyu ndozvandazobvunza question yekuti saka atichabatsirani here paupenyu. Tochimboita mwambo zvakema zvake here asikana. Nokuti mari yaparadza ukama. Ushamwari chako chaiko watiparadza. Toita sei? What do we do? Munoza chikonzero chiwo. I don't know analysis yangu kuti ndizvo here kana kuti ndizvo. Ndikuona sekuti isusu we are who we are today because we no longer have that love. We no longer have that love, Atichina. We now have I don't care attitude. We are the mini devils. Believe it or not, sorry guys, I'm not getting into anybody's garden. But ingori closing analysis zangu. But zvatinoitana zvese izvi.
andika zvakaipa zvese zvatinoitirana izvi kuti unotorerwa mari unotengerwa maCOSO yauchatendi unobatsirwa kupiwa accommodation nemunhu wapinda muSouth Africa usina kana pekugara andika munhu okwanisa kusiya wamubira andiona wewe umubira kana kutoti wototora murume wake is because tine I don't care. We are the mini devils now. We don't care what happens. We don't care kuti umwe anotoenda mulife memunhu aine an agenda. Iwo tobatsira nemwoyo wakakwana kuti uya kana uya uri muzukuru wangu yandikubatsire ugomutora with a clean heart. Iye ari kutouya neagenda yake kuye kuda kutozokuparadza because katolika many devil anoda kuda kuzokuparadza. Apinda imomo ochitanga kusajisa murume wako akapfeka night dress rinenge rakanjenjemera andi asina bhurukwa kuti murume wako anyatsokuona iwe uri kubasa unenge ukamutosa chiti hama yangu ungafamba nehama yako kuenda kubasa here asikana haungafambi nehama yako kuenda kubasa isi Prophet Magadalini unotomusiyawo mumba anditi unenge ukamutrusta kuti ndikumusiyawo ndi muzukuru wangu yari kusara une murume wangu pamba muzukuru wochitanga kuchipfeka dress rinenge rakasiya manipules aya panze rinodhinda manipules akuchifamba mumba umu net dress rakajemera kana kuti sketi yakajemera asina bhurukwa maimwana kuti murume anyatsokuona akuchikotama asingadzwisiki akusajisa murume uyu because ari kuchiva life yauri kurarama. Sorry yenyu guys but zviriko takuzenga this page we talk of the taboo things that are not said. We so talk about them here on this page. Antimaona wakutaka kuchimiramira kuti iwewe murume achikuona you are envying life yehama yako. Zvatagwa nomwe kuona kuti I think vamwe vakanga now ndakudzokera panyaya yemaCOS vamwe vakabva kuAfrica hama dzedu vakauya vaine mentality yekuti I am going to show them kuti vakaenda kudharaka ndinokwanisa kuvabhita. It's not like now in a family there's competition. You came with an agenda to compete with your sister. You came with an agenda to kuvataridza kuti they've been there for 20 years. Havana kuvaka kuno kumusha. I can do that within a year. Because the moment you came, when you were in Africa, you had this mentality. We all had this mentality kuti mari zere inongowanikwa easy. Now upper ground, you see, vamwe vane vana vakakurira vana vavo muno, they will never go to Africa. Kana chienda chidzoka Africa chisiya vana vavo muno, because vanochenda vatombo Africa. Kulife yave iri muno. Anomaona. Akatotenga imba yacho muno. Hana basa neproperty ku Africa. Right? Then wakutotaura kuti unozati chi vane imba muno, vane property muno. Wakuita ya competition, secret link competition with your hama yakakunza your relative yakunza andika zvirumba mao you want things exactly you want zvakadarika izvozvo andiwana you want life yakadarika ava vakatoziva kudhara kuti ndika credit score yangu ndikamira ndikadai kudhara andiwana vavemo iwe wakauya suro 3 years dzako 2 years dzako ndoda kuita competition. I want to show them zvatagwana kuona as much as guys handisi kutora side but it's reality zvinhu zviri kuitika. Ndikunopinda muchikwereti chemotikari brand new kunokupa guys Range Rover. Ndaitarisa Range Rover musono vachira kuti ini ndokwanisa kubhadhara 320 pamwedzi. Like I was just interested tinangoona hanimaona ndobva ndangonoloka ini panonga chiti papa kanzi mota dzakabuda dzakaita mufarara kudai ndobva ndonobaya pakunzi baya unoda ndobva ndobaya yacho step iyo nchida kuona tukusketi hanimaona. Imagine guys, there is 320 pounds per month Range Rover. What a Range Rover Sport, Range Rover area munosiveve ombedzi. Imagine aí guys, ndotora Range Rover muno mu UK. Ndakauya muno because ndakaona sisi vangu vari kudriver latest Benz. So I'm going to take pamusoro pavo. I want to show you kuti ndakauya I can do it. Ndotora Range Rover 320 unenge uchiona semari shomaka tobhedhara zvangu 320 yo pamwedzi. Chekutanga, what do you need a Range Rover for here in this country? What do you need a Range Rover for? Because you can go to work in a Pascal. A lot of people here, they go to work with mini cars. My 1 liter, my 1.5 liters, singaji petrol. So you buy that car, insurance inenge kumsoro. Latest Range Rover, insurance kumsoro, road taxi wo, ichoro pamsoro, bijana. And you are competing. We are 20 years anymore. We are going to reminisce chai. And you are here. You want to compete? Yeah? Okay, fine. Why it all?
ane madhiri mamakona nemamabasa anopinda makona achita hours ake maricho ake and everything. How unawakamirira basa wani mainia? What is the competition all about? What is the competition all about? Hands life it short, go and take it. It's up to you. It's up to you to take the advice that you feel see you're not right. But don't, what I'm just saying is there's no need. Because right now, enmity in families, because of competition. So don't compete. Don't compete. Because sometimes these things are not necessary. They are not necessary. That's what I'm just trying to say. Because yes, everybody, we can just go and afford. I don't need that. I don't need it for what for? I'm here. Saka ndofa ngo drive hayo already. No wena kubasa nokudzoka ndopaka. Ndokandoinda kai. Wani once in a blue wako just bukiwa kuma party kuma function kupi andika kuleta MC. Ndongonoti vanhu vaona kuti simeri vapinda ndiro drop. And then what? Kuno kuti ndojova kuno kwa aishandisika. You know that. Now you can just go to vanayo. Unotoenda kugara chokadzoka nayo iri brand new. Ukadzoka nayo iri ine mapepa yawo. Antiona. Let's not compete, guys. Families are dividing because of this. Kana tine wakaunzwa ona sisi vako na mbuya vako na sekuru vako. Guys, ino ana sekuru vakaunzwa vasukuru vana vakaunzwa vaningina. Kana baba unza. Havisi passport yekuti muchiva abuse awo zvina yasikana nekuvaudza zvikuita kakudzimba dzavo. Vave vanhu vakuru. Inini there's no need to compete. Ndoda kuvaonesa ani. Run your own race. Manya zvako izvozvo zvaunomanya uchasvika. Kola hello. Hello, and ndambofona pasori I'm distracted. You know pani mubvunzo wekuti to continue tichibatsirana here kana kuti ayo. Personally, I think kana wambokuwadzwa nevanhu wambobatsirana. I think stay on your lane. Zvimwe zvinhu zvinzvire kure. Stop saying I will help, because pamwe pacho you genuinely help people zvokuti zvinhu zvese zviri transparent. Hauna kubata vanhu rough, iwe wokubata rough. Saka yes, as much as we want to help our people back home, I think ezvinezvikani mastories ese akuitika nekunyuriswa kwatiri kuitwa nevanhu nekupunzirwa misha kwatiri kuitwa nevanhu, I think now just mind your own immediate family. Zviri kuita varungu zvatiri kuona kuti varungu anoti it's me, my children and my husband. Vanhu ngatiregedzei zvokungoti hama yangu, sisi vangu, mind your own parents. Zvakaperera ipapo. Inini pandakadzidza izvozvo zvandakadzidza, munhu ndamubatsira kudaro aita mari, vanhu vanga vasingashandi, income yavaiwana pasondo yaitodarika mari yandikushanda ini nemari dzekutengesa. You know how it was if you could deliver food to people netime yeCovid. They made a lot of money because account yacho ndeyangu, and they wanted the banks to see how much money is there and tichitovapa mari yavo. And there's a lady that I used to send money with, and I'm always in touch with her. Ndiye wandoshandisa. Aitovhunza kuti imi business kutofamba kairi, ndichivatumira mazi 1,400 per week my US dollars, ma 800 US dollars, apo neapo ndichitoitira vanhu, and munhu agondirwa 10 not yekuti your own siblings vopunzikirwa nemusha nenyaya yekuti you are selfish, nenyaya yekuti you've got no principles, nenyaya yekuti you've got no morals. Why do you get involved in things like that? Saka muri kuona kuti zvinoita kuti uite utsinye, vanhu vofunga kuti hamudi kubatsira. Inini zvinezvi I'm very very careful. Inini my only priority now is my parent, young parent. Zvimwe zvese izvi ndinoteerera. Pandokwanisa kungoti kune munhu mashaya mirimiri ndokutengerai, mashaya shuga ndokutenga, zvimwe zvese zvokuti ndiendesei kwakati kuUK, ndiendesei kuningirikini kunostadwa, mwana wangu ada kuenda kwakati, handichapindi nyaya dzevanhu. Chero ndikazotambura ndiri kutaura kunzi muchazotambura ikoko muchazoitwa sei,
ndikoko ndichasangana nako nazvo itime yacho iyoyo ndichazivawo neni vandakabatsira vachandibatsira because tikada kuitira utsinye nevanhu vachiti batsiranai muchazodai unosverera kushandira vanhu uchitotadza kana kuzorora maiona kalife fifty isu takauya muno mu2002 iye zvinezvi vanhu vari kuuya manje nemacos vari kutotaura kuti apologize zvinhu zvese zvataiti kuitirai kuti hamusi kutipa mari ndine muroora wangu akauya pano anototaura kuti mama I'm sorry ndaipopota kuti vanhu havasi kutipa mari tazoona kuti mari dzinonetsa ini ndakutoita ndichiudza vanhu kumusha kuti handisi kushanda ndiri kutoita ndichiudza vanhu kuti handisi kuenda kumashipi neya kuchengeta vana because unenge uchidiwa mari mumwe achiti ndiunzirei mwana wangu mumwe achiti mwana wangu wada kuenda kuyunivhesiti ngatisiyanei nazvo izvozvo. Right. Thank you very much, Kola. Thank you very much, Maita Basa Kola. Thank you, guys. Time yangu, I need to go to work. Time yangu, I need to prepare and get to work. Right. I'm going to take one person, 5 minutes, Chete, and then to continue. Mangwana. We'll continue tomorrow. Tomorrow, Tabata needs together with the Black Text. I think most of the people in Africa. Do you know the reason why I am touching these guys now? Being Munu, Angari ko Africa. Being Munu, ane vanhu vanomutrasta zvekudaro vari kuAfrica, followers angu, vane sisters nenyama dzavo dziri diaspora, hearing some of the things from me, they will really understand. And not that I'm siding with diaspora people, no. But hearing from me, and munhu wavo wavagara naye makore kuese kwazati guys, it's not, they will get to understand. And so the guy nditore uyu, and then tomorrow we will continue. Takabata anzi mangwana nguva andamuka obvious maskatine because I won't be nditsingadzoke kubasa saka we can just do it later. So yes my dear, how are you? Fine, ndikupa 5 minutes, sorry but how are you? I'm good. Ndikupa 5 minutes but then tozokontinue mangwana 5 minutes because I need to go to work. All right. Okay. Inini ndaichengeterwa pambani mutorwa. Saka akazoti makaita basa makandichengeta. Ndakakwanisa kutengawo yangu stand ndakuenda. Saka ndandine mumwe mwana wemuzukuru wangu. In fact mai vake neni tiri tete nemuzukuru. Aingogara achikumbira mari yerendi every time ndakaomerwa. Saka uyu mutorwa paakati akuenda ndikati kana mutorwa agara pamba pangu nguva yakareba akakwanisa kutenga stand kondikatorowo hama yangu anogona kubatsirika. Ndokumutora ndokumisa pamba kuti achengete. Ndinogara kuno kuSouth Africa. Saka kuno kuzvinoshandisa vanhu. Taingoti zvinhu zvakawanda mumba taingotakura tichiendesa kuZimbabwe. Tichitengawo mabhokisi esipo tichingochengeta mumba. Mutorwa akagara zvimwe zvinhu izvi zvirimo handina kushaya kana tsono kana hwani. Asi pandakaisa hama yangu hazvina kutora kana 3 months. Akatanga kutora zvinhu zviya zvese achitengesa. Ndakazobva kuno kuSouth Africa ndokanosvika kumba ndikawana imba iri empty. Hembe dzangu, hembe dzemurume wangu, zvese achitengesa. Saka kubatsirana kwacho kunonetsa sisimeni. Ndakasarudza kuvaregerera. Ndikati nyaya yacho ipfuure. Akabva azotama hake nekuti ndanga ndabvunza. Hapana kutora nguva. Mai vake neimwe sister yangu, uyu blood sister yangu manje. Hanzvadzi yangu yashaya kumusha yapondwa. Vanofona, atumira mari tikwanise kuviga munhu, hakuna kana mari, zvinhu zvakaoma. Murume wangu neni taisevha mari yedu tichida kutenga mota, but nekuti murume wangu nahanzvadzi yangu vaiwirirana, akati rega ndivige tsano. Takabvisa mari mumba sisimeli tichitumira kumba yakasvika about $600 yekuti hanzvadzi yangu irigwe. Vachitaura masitories akawanda. Ada kuitwa postmortem, kurudiwa mari. Ndakazoudzwawo nemumwe munhu zvikanzi postmortem haibhadharwi, inoitwa mahara. Ndakatumira mari inosvika about 600 and something. Tobva ndazoya kumusha musi waiitwa munhu. Kuzonzwa panhamo kuti zvinhu zvese zvakaitwa panhamo zvakaitwa nehama nevabereki vemunhu akanga aponda hanzvadzi yangu. Kureva kuti 600 yese yandakatumira kumusha haina zvayakashanda zvepanhamo. Kubva kukofini
mota yakatakura munhu nezvinhu zvakadyiwa panhamo zvese zvakaitwa nehama dzemunhu akaponda. Saka pakadaro tingati pane ukama, indatosvika pakupinda nezvikwereti kuti ndive kunhamo. But imimi muri hama dzangu, mutori mwana wamai vangu, unondiitira udzinye wakadaro. Asi pane chinhu chandakazodzidza manje. Vanhu ava vanozviita havo but havabudiriri. Upenyu hwavo hunoramba huchingodzokera kumashure. Yes. Unotoona kuti zvinhu zvangu zvinongoramba zvichifamba. Hapana pandinombosvika pekuti ndakumbira munhu kana ndaomerwa. Because ndinopa. Mwari akandipa ruoko rwakasununguka rwekuti ndine chipo chekupa. Saka zvinhu zvangu zvinongozarurika, zvinongoendeka. Ivo ukavatarisa unongoona kuti vanongogara vachitambura every time. Ndeve kukumbira every time. Ndeve kuba every time. Saka vanoita kuti upenyu hwavo huve hwakatukwa naMwari. Yes. Saka kana uri munhu anopa, handinyore kuti ungosvika pakuti ndakuregedza because hautogoni. Zviri mauri. Asiwo ivava vanongoda zvekuba, vanongoramba vachingopa. Ende hapana kwavanoenda neupenyu. Saka ndakarwadziswa zvakanyanya, asi ndinonyaradzwa nerugwaro rwaMabasa chapter 20 verse 35. Unotaura kuti hanzi kupa kune mufaro kukunda kugamuchira. Saka ndoda kungoti hangu kune vane ruoko rwekupa, zvinoziva kuti pamwe pacho takarwadziswa nehama dzedu. Pamwe pacho hatigone kuti tivaswededze padhuze. Asi nekuti iwe uri mupi, unogona kupa chero vatorwa. Usarega kubatsira nekuda kwevanhu vakaipa. Usaita kuti uzvisungire mablessings ako nekuti wakabatsira munhu asingatendi. Ramba uchibatsira, uye Musiki wedu wekudenga acharamba achikubatsira. Maitaiwo. Right, thank you very much, my caller. Thank you, man. Right, ndakuvhara show, guys. Manzwa experience yakola ndakasangana nezvakati kubva kuhama, asi mutorwa angagara makore akawandisa akaenda pasina changa chiripo, asi ndasitanga kutorwa hama. That was the genesis of my problems. But caller is saying, she's meditating here to the pending. Here the guy and my parents. Ane mapresence emota dzedzo asati tinenge tichizomirira kakunzwa feedback kwavari handitika dzimwe nyaya kana vanenge varipo remember kana vakati pane zvikuitika chimbomira kufamba nayo ndinostopa handiwana ndinotostopa handikwanisi kuti ndikitambe ndichikontinya nayo kandastopa but kola ndafarira chinhu chavataura kuti hanzi izvo hanzi kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira ende vataura chokwadi point 1 ndeyekuti handitika unondifonera ndapedza nolini chinda kubasa tochifamba tichitaura chinda kubasa vataura chinhu chiri crucial chekuti handitika vanhu ivava vatinobatsira handitika vachizotiruma mangwana manogara vari marombe and is true mumbozvitarisa iwewe makarumwa tinorwadziwa sevanhu venyama ichokwadi ende hakuna ndokwanisa kustopa ipeni yamunofila but chimbozvitarisai blessing zvinhu zviri kukandwa maoko menyu muna Mwari. Yes, tiri vanhu takabatirira paya kuti akandidai, but after that incident yari kufunga kuti ndakakukaurisa ndakakudyira mari imbotesa zvauri kuitigwa naMwari. Blessing riri kungouya richingodonhera maoko makomo usina kurifambira. Mwari ari kutokuropafadza Mwari pamwari kutovhara zviya zvakawakabigwa neuyu chitanisa iye uyu wacho akakubira uyu ari kukudhiga uyu ari kukuita iye uyu akafunga kuti ndiri kuparadza rinogara riri rombe kurarama nekupema mupemi ende achave mupemi nekusingaperi munhu ari kungotambura anotorarama nekubatsirwa but aifunga kuti akuparidza vangani vakaenda kuparidzwa nevanhu guys vanhu vada kuparidza look at them wawaitora nemwoyo wese uchindoda kubatsira nemwoyo wese look at them upenyu hunotenderera kudai pasekuwani kumira kuti dzi munhu hafungi kuti but what is causing this mina matetambotaura iye akuti ina handidi kunamatirwa zvangu zviri nani ndisake kumitongo ndotongwa iye kuti ndinamatire muchikona uchichema uchieredza misodzi yako uchindinamatira aiwa iyoyo hatidi unenge uchingotenderera panzvimbo wani kudai uchingotenderera ndopakuzobuda masvike kunzi makarombai no mari dzamakatoregwa dziya kuva mabatira kuchema kwamuri kuita kwekuya God repays you kona usando dzenyu vafona mwara kuitire zvakanaka hanzi kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira handika ende
anyway hatisi kuivhara tokontinya mangwana tichibatanidza neblack taxi idzo dzekubirwa idzi in the form of black taxi. Mbuya vamedza demo, mwana amedza tsono, saka kuri kudiwa mari. Iwa upo paground house kuzviona handitika takaenda mangwana. Guys, muve nousiku hwakanaka, mwana kuitire zvakanaka, tobatana mangwana. Handingakupi time mangwana zvanhasi. Gai timboenda kumushando. Mwari wakuitire zvakanaka guys, handitika murariswe munyasha. God bless you.